Ishe tinokutendai panguva ino, Ishe Kristu. Maite enyu Mwari tinokutendai panguva ino. Maita Mwari samasimba tinouya pamberi penyu Baba tichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga. Baba, maita henyu panguva ino. Tinotenda Mweya Mutsvene Baba unotaura nesu panguva ino, unogara uchitaura nesu nguva nenguva. Baba, makanaka, munopuwa mbiri. Ishe samasimba muri Mwari makatirangarira Baba tisati takuzivai, mukaropafadza Ishe Kristu upenyu hwedu mukurarama kwedu. Maita henyu panguva ino, ndinotenda muri Mwari makatida Ishe Kristu mukatiropafadza. Mweya Mutsvene, tinouya pamberi penyu tichikumbira simba reMweya Mutsvene. Tibatsirei Ishe Kristu Baba, taurai nesu Baba. Tinoziva kuti Mweya Mutsvene ndio wamakatipa kuti uve Ishe Kristu nhovo yedu. Mwari, tinouya pamberi pa mavoko enyu tichikumbira Baba kuti mutigamuchire. Tiri vana Baba vamakarangarira. Mwari, tinokutendai zviro kwazvo. Tinotenda iro simba Baba ramakatipa rinopupura kubata Ishe Kristu kweMweya Mutsvene matiri. Maita enyu Baba masikati anhasi, madekwana anhasi, nzvimbo dzakasiyana siyana. Tinotenda muri Mwari vakarangarira vana venyu Baba tisati takuzivai. Mwari, tinotenda muri Mwari Baba vanorangarira vana venyu Baba. Tadzoka masikati anhasi tichikumbira Mweya Mutsvene Baba kuti mutaure nesu. Maite enyu Baba matipa mukana uno Baba. Tinopfugama tichitenda upenyu hwamakatipa tiri pakati Ishe Kristu pekupupura kunaka kwenyu, mweya wenyika nemweya wamadzinza. Tibatsirei Baba, tichikumbira kuti Baba mutisunungure mukati mawo Baba. Tinonamata tichitenda Mweya Mutsvene. Tinotenda Mweya Mutsvene. Mwari, ndimi Baba muri kumusoro kudenga. Hamusiyi vana venyu vari voga. Muri Mwari vanorangarira vana venyu kubva pakutanga. Zviro kwazvo tinotenda simba renyu Baba, tichitenda Mweya Mutsvene Baba kuti ugare matiri. Muri Mwari Baba vakatirangarira, mukafamba nesu Ishe Kristu, mukakumbira Mweya Mutsvene kuti Baba ufambe nesu. Mwari, maita henyu Baba, tinokutendai. Tinokumbira simba iri Baba kuti rirarame mukati meupenyu hwedu. Ishe makanaka, tinotamba tichifara tichiunza Mweya Mutsvene kwamuri Baba kuti mutiitire zvakanaka. Mwari, makanaka kudziwai. Ishe Kristu, ivai nesu. Mweya Mutsvene, taurai nesu. Musatisiya Baba tiri toga. Simba renyu Baba ngarive nesu kubva zvino Baba. Rambai muchipupura nesu. Tinokumbira simba iri Baba, ndichinamatira Baba vana vamakandipa, zvikuru sisa kutanga nemudzimai wamakandipa, mudzimai wangu Mai Esther Prince. Mwari, ndinotenda Mweya Mutsvene, ndikonamata Ishe Kristu vana vangu vatanhatu kubva kuna Brian Samantha, Sean Shalini Mapashka makandipa, naSamuel Prince muranda wenyu Baba wamakandipa, mwana wangu wamakazodza sekuzodza kwamakaita Dhavhidha, nerugotwe hwangu Ishe Kristu Baba Sue Prince. Mwari, makakodzera kupuwa mbiri Baba. Ndinokutendai ndichinamatira vana veDACC, Dunamis Assembly of Christ Church Baba. Varopafadzei nevose Baba vanopupura kunaka kwenyu nekubata kwaJesu. Vose Baba vemasangano vakasiyana siyana, vazodzwa vaMwari vamakatuma, varangarirei, vaitirei zvakanaka Baba. Ndinonamata Baba, ndichikumbira Mweya Mutsvene. Tasvika nguva yakakosha Baba, nguva yekupupura vhangeri. Mweya Ishe Kristu weruvengo, tibetsere mutidzidzise Baba, tibude mahuri, nekuti ndo rwaita kuti Baba vanhu vapesane, vanhu vasanzwanana, vanhu vasawirirana. Asi Baba, tibetserei, mutidzidzise mashoko ekudenga. Mwari samasimba, maite henyu nguva ino. Tibetserei tive nerudo Baba, tisavengana. Rudo guve patiri, tiwadzane nemi Baba, tifambe nemi Baba. Rangarirai Baba ropa renyu. Ndinonamata ndichikumbira Mweya Mutsvene, ubate urambe matiri, musabuda matiri Baba. Rangai muri matiri. Nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba, kuwadzana kweMweya Mutsvene
dai zvanga zvava nesu kubva zvino nokusingaperi. Amen and amen. Ndokutendai. Masikati akanaka mai. Masikati akanaka apostle, maswera sei? Taswera kana maswera sei wimi? Taswera zvakanaka apostle. Ndinoda kutenda Mweya Mutsvene, simba ravo dzvene iro ravakatipa kuti tifambe naro, ndichitenda nguva yavatipa Jehovha kuti tiuye pamberi pavo tipupure kunaka kwavo. Zuva ranhasi zuva rakakosha kwazvo, izuva ratapuwa naMwari kuti Mwari vatite zvakanaka. Tinotenda kuti Mwari vakanga vainesu kubva pakutanga tisati tavaziva zvinotaura tsamba yaMwari kubva kuna Joshua chapter 1 kubva pavhesi ya 5. Ndakakuziva iwe uchiri mudumbu mamai vako, usati wabuda mudumbu ramai vako ndakakuziva usati wazvarwa. Saka tinotenda nerudo irworwo vakatipa Baba, rudo rukuru rwokutirangarira isu tichiri vatadzi. Saka toda kutenda Mwari mukana wavatipa wokuti tipupure evhangeri iri. Tigotenda zvikurusa vose vari kumativi mana enyika pasi rose, kusanganisira vana vari munyika yeZimbabwe, asi zvikurusisa avo vanopupura kubata kwaJesu. Nekuti kana tichipupura kubata kwaJesu tine chisungo chatakaita naMwari kuti Mwari vataure nesu. Haleluya. Amen apostle. So toda kutenda Mwari, ndigotenda zvikurusisa nyasha dzavo dzinowadzana nesu kubva zvino kusvika Mwanakomana womunhu auya kuzotora vatsvene vake. Iro simba ravo guru risingaperi rinozikanwa pazvinhu zvose, zvakataridzwa kwatiri kuti isu tishayiwe pembedzo mazviri. Nekuti kubvira pakutanga nyika ichisikwa Mwari ndo vakaisika vakaiisa mukati memavoko evana vevanhu kuti tive nesimba pamusoro pezvose zvinokambaira, zvose zviri pasi pemvura, zvose zvinorarama zvine makumbo mana. Mwari vakatipa nyasha. Kuna vaRoma vekutanga chapter 18, kurasikwa kwevahedheni kurava kutanga tisingazivi Mwari isu, asi Mwari vakatirangarira tiri vahedheni. Pavhesi ya 18 kusvika pavhesi ya 25, nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose nekusarurama kwevanhu vanodzivisa zvokwadi nekusarurama, nokuti izvo zvisingazikamwi zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nekuti akazviratidza izvo kwavari. Nekuti vakubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, uye simba rake guru risingaperi neumwari hwake zvinoonekwa kwazvo, zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo mazviri, nokuti vaiziva havo Mwari asi havana kumukudza kana kumuonga. Vakashayiwa zivo nemwoyo yavo yakasvibiswa, vachiti vakachenjera ivo vari mapenzi. Vakashandura kubwinya kwaMwari vakakufananidza nemunhu anofa, neshiri dzinobhururuka, nezvine makumbo mana. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisira kusvina kuti vanyadzise miviri yavo, avo vakatsinhirana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata chisikwa kudarika musiki, iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Dai Mwari vanga vatirangarira, tabviswa mukusviba kwemwoyo yedu, tava nerudo, tabvisa ruvengo. Mwari wamene Jesu Kristu mambo wedu dai anga akurangarirai kubva zvino nekusingaperi. Nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwomweya mutsvene dai zvagara nesu kubva zvino mama nekusingaperi. Amen and amen. Amen apostle. Toda kutenda Mwari, toda kuti tisawesta nguva yakawanda tisatambisa nhambo yedu, tiinde kumagwaro aMwari, magwaro matsvene, tinzwe mashoko anobuda mubhuku yavo. Now takanga tichibata ndima dzemweya yakaipa masvondo apfuura. Takabata pamusoro pemweya wegodo, tikabvapo tikabata pamusoro pemweya wokumikira Mwari simba, tikabata mweya yekuuka, tikabata mweya yeufeve, tikabata mweya yakasiyana siyana.
asi nhasi toda kuti Mwari vatibetsere. Nhasi uno Mwari wamene atiite vatsvene kwazvo. Toda kubata pamusoro pemweya weruvengo. Haleluya. Saka Mwari ndo vane rudo, uye rudo runogara mavari. Saka toda kuti Mwari vatite zvakanaka, tagona kuvhura bhuku yavo zvakanaka-naka, tiende hedu kumashoko aMwari mama kuna muprofita Malakai chapter 2 kubva pavhesi ya 15. Musoro weshoko wanhasi, mweya weruvengo. Now, gunonzi ruvengo ndo kushayiwa hanya kana rudo. Opposite yeruvengo ndo rudo. Now, kana tichinzi isu tinovenga, chinotanga kuti munhu avenge zvinotangira mukati memoyo, nokuti moyo ndo unofanira kushandugwa naMwari. Moyo kana washandugwa naMwari wopfeka rudo, zvoita kuti rudo guya kuve gunokubetsera kuti ufambe nekutenda kwekuziva kuti kana wamira parudo, wamira pakutenda nekunzwisisa kuti Mwari ndiani pauri. Bhuku yangu yotsanangura kuti wakabvunza kuti what's the greatest commandment mubhuku yavo, vakaudzwa kunzi ida wekwako sezvaunozvida iwe. Kureva kuti rudo ndo chinhu chikuru. Ndima idzo tichadzibata nokuti chaita masermons achakwana kuita iwo maviri. Asi nhasi inyaya yemweya yoruvengo, kurambana. Now, iyo nyaya iyi ndo nyaya ndoda kuti muhwisise. Kana Mwari vachitaura pamusoro penyaya yoruvengo uye panyaya yekuwanana, inyaya yesimbiso kana kuti mweya wakaitwa naMwari kubva pakutanga. Nekuti chasungwa naMwari achifanira kuti chiwane umwe munhu anofanira kubvisa kana kuisa chimwe chinhu chinomiririra chimwe chinhu. Nekuti kana Mwari vachinge vaisa mweya weruvengo patiri, havasisiri Mwari, asi vanoisa mweya werudo patiri kutaridza kuti ndiwo Mwari. Nokuti chinovenga mweya wakaipa, chinoda ndo mweya waMwari. Saka kana tichinge tichidanana isu tinofanira kuziva kuti matiri muna Mwari, uye matiri munogara muine mweya mutsvene waMwari. Saka toda kuti nhasi mai muvhure tsamba distinctly zvakatsetseka, ndakuti toda kukumbira kuti mutiverengere magwaro kubva kuna Malakai chapter 2 kubva pavhesi ya 15 kusvika pavhesi ya 17. Asi musati mapedza zvenyu kuita iko kuda kuti mungoenda kuna Johani wokutanga chapter 5 kubva pavhesi ya 1. Tingowa pamusoro perudo. Johani wokutanga chapter 5 kubva pavhesi ya 1. Mungowa chete mashoko aMwari anofanira kutisa kudenga. Muverenge zvenyu mai, werenyu riri pamusoro kuti Mwari vatibetsere vatiite vatsvene kwazvo. Johani wokutanga chapter 5 kubva pavhesi ya 1. Tingowa mashoko aMwari, mashoko anozipa. Verengai zvenyu mai zvakatsetseka distinctly. Mwari vatibetsere. Ndai zvenyu. 1 John 5 Hey. pavhesi ya 1. Good. Soro shoko, unotenda kuna Jesu Kristu ndiye unokunda nyika. Now, unotenda kuna Jesu Kristu ndo unokunda nyika. Saka kuti tive tinokwanisa kukunda nyika uye unge tatevera zvinoda ivo Mwari nekutenda mavari. Nokuti nyika ndo matiri. Ende kana tiri pano panyika, gwendo gwatakangopiwa naMwari gwatisingazivi kuti gunopera rini. Nokuti mufiro wedu isi ndo mufiro womhuka. Kana Mwari vatongotendera kuti yava nguva yako yekuti iwe uchifa, ndo vanongotendera votongoti nguva yakwana. Kana nguva yakwana, chiuya mubvise zvakaipa zvive zvinopinda mukati mevanoita zvakaipa. Now, zvose izvo zvichiitwa, Mwari vanotendera kana uchinge watadza kutevera tsika yavo kana kuti mweya wavo. So toda kuti Mwari vatibetsere zvakanaka-naka, zvakatsetseka. Ndima yedu tive tinoivhura zvakanaka-naka. Imboverengai zvenyu mai kuna Johani wokutanga chapter 5 kubva pavhesi ya 1. Chibidzikai zvenyu mai. Pavhesi ya 1. Tingowa chete mumwe nomumwe unotenda kuti Jesu Kristu ndiye wakaberekwa naMwari. Mumwe nomumwe unoda iye wakaberekwa, unoda wakaberekwa naye.
mumwe nomumwe unotenda kuti Jesu Kristu iye akaberekwa naMwari. Now, mumwe nomumwe unodawo akaberekwa naMwari unodawo iye akabereka, uye anodawo akaberekwawo naye anodawo iye akamubereka. Saka pane rudo rwokutanga kwakatanga kutaridzwa kwatiri isu naMwari, kwokuti vakaziva kuti vana vangu zvavainda pasi penyika vano mucherechedzo wokutanga wanofanira kuva uri mavari werudo. Na chinonzi rudo ndokuva vanhu vanohwanana nekunzwanana. Saka kana Mwari vachiti ivo mumwe nomumwe anotenda kuti Jesu Kristu iye wakaberekwa naMwari, uye mumwe nomumwe anoda iye akaberekwa anodawo iye akaberekawo naye. Haugoni kuvenga Mwari ukada Jesu, uye haugoni kuda Jesu iwe wovenga Mwari. Izvo hazvibviri izvozvo. Kana watoda Mwari iwe unofanira kudawo Jesu. Saka vaya vanozviti maHindu, vaya vanozviti ivo maMuslims, vaya vanozviti isusu hatinamati kuna Jesu Kristu, tine kumwe kwatinosvitsa kusvitso kana kumasvikiro kana kuvavuki kana kun'anga. Kana vasingatendi muna Kristu havatendiwo kuna Mwari, uye kana vasingadi Mwari havadiwo iye mwanakomana wake Mwari. Pavhesi ya 3, pavhesi ya 2 ndo zvatinoziva nazvo. Andi pavhesi ya 2 ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari. Tichidini? Tichiita mirayiro yake. Now, kana tada Mwari zvoreva kuti isusu hatisina ruvengo matiri, nekuti pane chatachengeta chinonzi rudo. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kutodawo vana vakaberekwa naMwari. Saka hatigoni kuti tinoda vanhu vemumba medu isu tichivenga vamwe vanhu vekuzhe, nekuti tinofanira kuva nekuziva kuti mutemo kuti iwe unofanira kudawo kwako. Idewo kwako iwe sezvaunozvida iwe. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Na utakwana manje murudo. Nemhaka yei? Pavhesi ya 3. Pavhesi ya 3. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Very good. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Kana tikange tichiti tine rudo maari uye tine rudo sezvamawa kuchinzi nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Pavhesi ya 2 ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichiita uye tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Pavhesi ya 3 nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Chipedzai ndima iyoyo. Mirayiro yake hairemi. Iwe ndio unodorema iwe. Iwe ndio une gosha. Nemhaka yei? Pavhesi ya 4. Nekuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Saka kana uine ruvengo haugoni kukunda nyika iwe. Asi kana uine rudo ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari. 1 John chapter 5 pavhesi ya 2. Kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake, nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yaMwari hairemi, nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Handei mai. Kukunda kwakakunda nyika. Ndiko kutenda kwedu. Very good. Pavhesi ya 5 yekupedzisira. Pavhesi ya 5. Ndiani kwa unokunda nyika? Very good. Hazi iye unotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari here? Ndo woga iyeye anogona kukunda nyika. Anogona kutenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari wakunda nyika. Wamugamuchira manje wakutaura kuti ini ndakamuda kuti ave muponesi wangu. John chapter 3 pavhesi ya 16. Nekudaro Mwari wakada nyika akaipa mwanakomana wake iye oga, akati ani nani anotenda kwaari arege kuraswa asi kuti awane upenyu husingaperi.
wawana ruponeso, wawana kukunda, wawana nyasha, wava murudo, hausina ruvengo. Ndianiko anokunda nyika? Hazi iye anotenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari. Pavhesi ya 6, ndiye akauya nemvura neropa. Iye Jesu Kristu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura, nokuti mweya ndiye wechokwadi. Nokuti kune zvitatu zvinopupura zvinoti mweya nemvura neropa. Zvitatu izvi zvinopupurira chinhu chimwe. Why can you say amen? Amen, apostle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Saka tichipupura pamusoro paMwari, tinopupurira kuti mweya ndo mweya mutsvene waakatisira achiti ndichakuinda kudenga, asi ndichakusirai mweya munyaradzi, kuna John chapter 14 pavhesi ya 26. Ndichaenda kudenga asi ndichakusirai mweya munyaradzi, iye achatumwa muzita rangu ina Baba vari kumusoro kudenga. Iye achauya achikudzidzisai zvose, uye achikuyeuchidzai zvose zvandakakurayirai. Tarirai, achava nemi kusvika kumagumo. Matthew chapter 28 pavhesi ya 20. Vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai. Tarirai, ndinemi kusvika kumagumo. Na mweya weruvengo kana uchinge wapinda manje, hapachisina Jesu apa. Kana watoona ruvengo gwapinda, wotoziva kuti Jesu hapachina pauri. Wadova neumwe mweya wawakunda, kureva kuti wakunda mweya waMwari ukaisa mweya wakaipa. Uyo mweya wakaipa ndo wawakutonga kwauriwe. Saka Jesu hapachina. Nokuti rudo rwaMwari ndokuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Kukunda kwakakundwa nyika ndokutenda kwedu. Ndiani anogona kukunda nyika? Hasi iye anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari ndiye akauya nemvura neropa. Iye Kristu, 1 John chapter 5 verse 6, ndiye akauya nemvura neropa. Iye Jesu Kristu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura, nokuti mweya ndiye wechokwadi. Nokuti zvinhu zvitatu zvinopupura zvinoti mweya nemvura neropa. Nokuti mvura ndiyo inobhabhatidza kuti ichenese muviri wako. Kana muchiwa kuna Matthew 26 pavhesi ya Matthew 3 kubva pavhesi ya Matthew 26, ndiye mukadzi mai Magadalena vakazora Jesu nechiri charabhasteri haisiriyo. Ndikuda kukota kuna Matthew chapter 3 kubva pavhesi ya 13. Jesu achidzika kubva kuGarirea kuuya kuzobhabhatidziwa, akauya akanzi naJohani, ina handina simba kana rokusunga rushangu rwako. Iye mwanakomana womunhu, vari ivo Mwari vakati chiita hako kuti zvose izvi zvizadziswe. Saka mweya womene ndo unouya uchipupurira nemweya wako manje iwe kuti iwe uri mwana waMwari. Varoma chapter 8 pavhesi ya 16. Nekuti hauna kupuwa mweya wouranda, asi mweya waunodana kwauri uchiti Abba Father. Mweya womene uchipupurira nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Saka kana tichinge chikutisei pamusoro pemweya manje, ndo uri kunzi kuna 1 John chapter 5 pavhesi ya 6, ndiye akauya nemvura neropa. Iye Jesu Kristu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura, nokuti mweya ndiye wechokwadi. Nokuti kune zvitatu zvinopupura zvinoti mweya nemvura neropa. Zvitatu izvi zvinopupurana ndo chinhu chimwe. Saka kana chikuti bhabhatidzwai pepe, the three baptism inowanikwa 1 kuna Luka chapter 12 kubva pavhesi ya 49 kusvika pavhesi ya 53. Ndakauya kuzokanda moto panyika. Zvino ndinodai watobatidzwa hawo. Ndine rupabatidzo rwandichabhabhatidza narwo, asi ndinomanikidzwa sei kusvika zvichiitika? Munofunga ndakauya kuzopa rugare pano panyika? Ndoti kwamuri kwete, asi kuzopesanisa. Kubva zvino vashanu veimba chimwe chete vachapesana. No, vatatu pavaviri nevaviri pavatatu. Baba mwanakomana, mwanakomana baba, mai mwanasikana, mwanasikana mai, muroora vamwene muroora. Ndo vhangeri. Umwe akarida, umwe anoriramba, umwe akarigamuchira, umwe arigamuchiri. Ndo rupabatidzo rwokutanga. Rupabatidzo rwemvura ndo kwandiri kutaura manje kuri kuna Matthew chapter 3. Rupabatidzo rwomweya kunowanikwa futi kuna John chapter 3. Rupabatidzo rwemvura ndo kwakabvunziwa nemurume ainzi Nicodemus. Akauya pakati peusiku akati, ndikawana sei upenyu husingaperi kukai kumvura? John chapter 3 pavhesi ya 5. Akatobvunza kuti munhu awane upenyu husingaperi, awane upenyu husingaperi, angaita sei? Zvikanzi anofanira kutsvagawo patsva. Zvikanzi mungandiudza here kuti ndingafanira kupinda muna mai vangu? Zvikanzi kwete, unofanira kuti uzvange patsva 1 nemvura.
mvura yakubhabhatidza mweya mutsvene wouya. Mweya mutsvene wauya tochirowa manje pamusoro neshoko raMwari. Saka Jesu wakangotanga kungorova nhunganyaya achiparidza pavakanga vachibva kuPasika, kurangarira zuva rakabudiswa vana veIsraeri vachibuda munyika yeIjipiti. Asara baba vake namai vake vepanyama Josefa naMary aine makore 12 years. Izvo waingotaridza mucherechedzo kuti ini ndini shoko, ndini nzira neupenyu, ani anouya kwandiri anowana upenyu husingaperi. I'm the way, the truth and the life. Saka vhangeri rikashayiwa, Jesu vanotidzidzisa shoko iri rakanaka hapachina rudo. Takatanga kungodzidzisa tisati tapinda mundima chaiyo. Saka vaviri ava vanopupura zvimwe. Kana wapupurirwa nevaviri ava kuti 1 wauya atakubhabhatidza, warangarira kuti shoko rakauya akauya achikufira, nekudaro Mwari wakada nyika akaipa mwanakomana wake kuti ani anotenda kwaari arege kuraswa asi kuti awane upenyu husingaperi. John chapter 3 kubva vhesi ya 16. Mwari haana kuuya kuzotonga nyika asi akauya kuzodzikinura nyika. Chapter 17. Mukazoendawo kuna vaFilipi chapter 3 kubva vhesi ya 5. Ngative nemwoyo uyu wakanga wavina Kristu wokuti kunyange vakanga vari Mwari havana kuti kuidzana Mwari chinhu chavanofanira kubatisisa, asi vakazvitora vakatora mufananidzo wemunhu, vakawanikwa nemufananidzo wemunhu, vakazvidurura vakazvininipisa, vakateerera kunyange rufu pamuchinjikwa. Saka Mwari vakavakudza zvikuru, vakavapa zita riri pamusoro pemazita ese, kuti pazita raJesu Kristu ndimi dzoko dzinodudzira kuti Jesu Kristu ndo Mwari wezviri kudenga, zviri pano pasi nezviri pamvura. VaFilipi chapter 2 kubva vhesi ya 5 kusvika vhesi ya 8. Saka nhasi tinoda kudzidziswa pamusoro pemweya wegodo. Takadzidziswa mavhiki apfuura, mweya weruvengo ndo watakuda kubata. Unobata newewo mweya wegodo nemweya weruvengo, nekuti anoita godo ane ruvengo. Saka Mwari vanotovenga kana munhu akasatevera murayiro yake yamamuchiwa apa kuchinzi. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiitawo mirayiro yake. Pavhesi ya 3 ya 1 John chapter 5 pavhesi ya 3, nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Now 1 John chapter 4 pavhesi ya 7, chimbidzikai mai, chimbidzikai zvichiverengai tichienda kuna Malakai. Chimbidzikai mai, 1 John chapter 4 pavhesi ya 7. 1 John chapter 4. Hey. Pavhesi ya 7. Wongo, musoro weshoko. Rudo rwose runobva kuna Mwari. Rudo rwese runobva kuna Mwari. Verengai zvinhu mai. Pavhesi ya 7. Hey. Vadikani, ngatidane. Dowa. Nekuti rudo runobva kuna Mwari. Vadikani, ngatidane. Kwete kuvengana. Vadikani, ngatidane. Nokuti rudo rwese runobva kuna Mwari. Saka nhasi pamuchawisisa dzidziso yatichadzidzisa pamusoro pemweya wokurambana wemurume nemukadzi, so wotoziva kuti hapachina rudo gokudana navo. Saka naMwari vachitaura mashoko aya usaicha simwe chinhu chinomiririra. Vadikani, ngatidane. Nemhaka yei? Nokuti rudo rwose runobva kuna Mwari. Verengai zvishoma-shoma. Nokuti rudo rwose runobva kuna Mwari. Musaverenga muchimanya. Vadikani, ngatidane. Nokuti rudo rwese runobva kuna Mwari. Kana mukaona muchidanana zviya moziva kuti rudo rwamuinarwo imimi ndegwaMwari. Hakubvi kana kupemu dzamai mavona, kana kuti hakubvi kana kumahandsome amai muchiona kuti is very handsome. Hakubvi kana kumasweetness amoti kwai she is very sweet. Hakubvi kana kuti muchiona makanda anenge akatsvuka muchiti yellow bone. Now hazvibvi kana pamaperfume amai muchizora, kana kuti pamafuta. Now kana pamadhipirizona ozochinja kana ganda remunhu mopedzisira vamwe maita skin disease, skin cancer. Now hazvibvi pana pamhupupu dziya dzinogegwa vafana vaya vanofamba ane mhupupu ochifamba achirembedza mabhuruku afanike azviitira svina, mazishangu akarakareba zibhuruku rakaita ngorostina uku rakavhurika, achiimba huhalalalala nziyo dzisingazikamwe. Hazvibvi ipapo. Vadikani, ngatidane. Nokuti rudo runobva kuna Mwari. Handei mai, mumwe nomumwe. Mumwe nomumwe. Unoda umwe nomumwe pane makoma muya imhani. Mumwe nomumwe. Unoda
mumwe nomumwe unoda hande wakaberekwa naMwari. Mumwe nomumwe unoda akaberekwa naMwari. A statement you are supposed to be reading. You have reading this verse for a long time. Read properly. Mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari. Mumwe nomumwe unoda yomira akaberekwa naMwari. Mwenda munobika maraisi yenyu kune machicken uko. Tomira kuparidza here nekuti amugoni kuverenga. Kwete apostle. Read. Mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari. Mumwe nomumwe unoda yomira. Read. Mumwe nomumwe unoda. Yes. Wakaberekwa naMwari. Very good. Unoziva Mwari. Yes. Ndokuverenga ikoko. Vadikani ngatidanane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe unoda akaberekwa naMwari. Nemhaka yei? Unoziva Mwari. Very good. Kana anenge achida uya ane rudo uya akaberekwa naMwari. Uye kana wada Mwari iwe waziva kuti wada Mwari, iwe wada Mwari, iwe mwana waMwari, uye unoziva Mwari. Kana pakava noruvengo wotoziva kuti hapana Mwari. Vadikani ngatidananei nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe unoda akaberekwa naMwari. Kureva kuti ane rudo, anoda kureva kuti ane rudo akaberekwa naMwari. Uye anoziva Mwari. Asingadi pavhesi ya8 handei. Pavhesi ya8 usingadi haazivi Mwari. Very good. Asingadi zvachose rudo rwatinenge tichiti ivai munodanana haazivi Mwari une mweya weruvengo. Mweya weruvengo. Semonianus. Nekuti kati kuvenga chichonzi kuvenga, the opposite kuvenga ndo rudo. Saka titakata kudzidzisa kuti kana chiti usava nemweya wekuvenga, chicho unofanira kuva uinacho. Besides kuvenga ikoko unofanira kuva uine rudo. Saka vadikani ngatidanane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda ane rudo uyu akaberekwa naMwari uye anoziva Mwari. Asingadi kuda kureva kuti asingadi kuchengeta rudo haazivi Mwari. Handei nemhaka yei? Nekuti Mwari rudo. Very good. Saka kana usingazivi Mwari iwe rudo hauna. Nokuti kutoda uku kune chaunofanira kuva uinacho sechibereko chekuva mwana waMwari. Saka kana ukaona uzoita zvokurambana, siyatoda kudzidzisana manje nyaya yekurambana pawananiso, wotoziva kuti iwe mauri hauna rudo iwe kwaMwari, uye Mwari mauri hamuna mweya weruvengo. Kutovenga so zvinovengwa naMwari. Kana matongoona zviya makawanana ukangoona utongovenga umwe wako wakawanana naye wotoziva kuti mauri hamuchisina Mwari. Watongofanana nezumbu rakapinda nyoka. Asingadi haazivi Mwari nokuti Mwari rudo. Pavhesi ya9. Pavhesi ya9. Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi. Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi. Chekuti chii? Kuti Mwari wakatuma mwanakomana wake. Wakaberekwa ari mumwe chete. Kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete. Ndoda kuda kunichibata manje. Kuna Malachi chapter 2 pavhesi ya15. Rudo rwaMwari rwakataridzwa pachinhu ichi kuti wakatuma mwanakomana wake akaberekwa mumwe chete. Zokureva vhesi iyoyo. Rudo rwaMwari zvishoma-shoma. Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi. Chipi ichocho? Kuti Mwari wakatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete. Ari oga. Ndiyo ochawa manje kuna Malachi chapter 2 verse 15. Akada nyika akabereka akatuma mwanakomana wake iye oga. Ndo rudo gukuru igogogo.
Saka uchazowa manje nyaya yake manje yanoemphasize nokuti Mwari pavanouya havana kuuya kuzopesanisa zvavakataura kuOld Testament, vouya vazopesanisa zvavakataura kuOld Testament, kuNew Testament, havadero. Saka ukateerera shoko iri uchagona kuva nerudo, nokuti watohwa kuti rudo rwaMwari ndokutidanane, ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda Mwari kana tichichengeta mirayiro yake, nokuti mirayiro yake hairemi. Iwo ndiwo unorema, nokuti mauri muno ruvengo. Kana mukava nerudo so mamuri haufi wakavenga, uye unenge woziva iye akaberekwa naiye, nokuti iwe unodawo akaberekwa naiye, uchidawo iye akamubereka. Saka ngatidananei vanhu hama dzangu, asingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari rudo rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete. Handei munyika kuti akaberekwa ari mumwe chete munyika. Yopera ipapo, imbomira ipapo. Wakaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive neupenyu naye. Pane makoma mirai. Muri kufunga maraisi here? Kwete apostle. Don't mess up this scripture. Read. Wakaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive neupenyu naye. Vhangeri roda kuti rikukwe nevanhu vese. Don't make us to go and edit these scriptures. Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika. Pane paakaberekerwa munyika. Yoita kuomba kuti pane zvinofanira kutevera kuti uzive kuti achiberekwa akaberekerwa kupi munyika. Womira ipapo then wokontinya. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive noupenyu naye. Nekudaro Mwari wakada nyika akaipa mwanakomana wake iye oga, akati ani anotenda kwaari arege kuraswa asi kuti ave noupenyu kusingaperi. John chapter 3 verse 17. Musavenga mdhumba muchiparidza panapa. Be vigilant. Tikuparidza pamusoro pevhangeri panapa rokuendesa vanhu kudenga. Read. Pavhesi ya 10. Rudo ruri pachinhu ichi. Verse 9. Start from verse 9. Pavhesi ya 9. Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi. Hey. Kuti Mwari wakatuma mwanakomana wake. Very good. Akaberekwa ari mumwe chete. Ndopa akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete. Kupi? Munyika. Very good. Kuti tive neupenyu naye. Very good. Saka akaberekwa munyika kuti igozodini? Kuti tive nechinyi? Kuti tive neupenyu naye. Verse 10. Pavhesi ya 10. Hey. Rudo ruri pachinhu ichi. Very good. Chiwai chinhu chinonzi rudo chiri pachinhu chipi? Kana wabvisa mweya woruvengo wochiwa kuti chinhu ndechipi? Vanokuti ufeme uchiwisisa kuti rudo ruri pachinhu ichi chipi? Chipitika? Kuti hatisisu takada Mwari. Ndo pane rudo ipapo kuti isusu hatisiri takada Mwari isu. Asi chinyi? Asi kuti ndiye wakatida. Very good. Rudo ruri pachinhu ichi kuti isu hatisiri takada Mwari isu. 1 Peter chapter 2 verse 9. Makanga musiri vanhu imi makarangarirwa naMwari. Muri rudzi rwakadiwa naMwari, rudzi rwakasanangurwa, imba yeumambo. Makanga muri varombo, asi Mwari vakakusanangurai, vakakudanai kubva murima vakakuisai muchiedza. Makanga musiri vanhu asi mava vanhu. Makanga musina kudzurwa nyasha asi mava kudzurwa nyasha. 1 Peter chapter 2 pavhesi ya 9 kusvika pavhesi ya 10 ndo inobata nendima ya 1 John chapter 4 pavhesi ya 10. Rudo ruri pachinhu ichi kuti kuti hatisi isu takada Mwari asi kuti ndiye wakatida. Akaita sei? Akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Very good. Saka taziva manje kuti rudo chii. Akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu, ruvengo kwabva. Saka da kuchiwa manje kuti ndima inoendana kuna Malakai, chindai mai kuna Malakai chapter 2 pavhesi ya 15. Hatitambi pana pakana muchiverenga shoko raMwari. Be clear.
vhangeri rinofanira kuti vanhu vaende kudenga. Haleluya. Amen, Apostle. Malachi chapter 2 pavhesi ya15. Ukaiverenga vhesi iyi uchitevera zvinotaura Mwari, unoona kuti nendima dzaMwari dzinopinda mukati mauri, dzigotogara mauri, ugomwa mashoko anozipa. Hatingadzokoreri ndima dzatamboparidzana kuda kuti makona kuverenga. Read clearly. Saka toda kuti chibata manje yamamuchiwa iyo kuna 1 John chapter 4 pavhesi ya9. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake iyega, akabereka ari mumwe chete munyika, kuti tive noupenyu naye. Chiwai manje kuna Malachi chapter 2 pavhesi ya15. Chimizikai. Muprofita Malachi 2 pavhesi ya15. Good. Musoro shoko ripo. Vaprista vanotukwa naJehovha. Vaprista vanotukwa naJehovha. Now pane chinotukigwa vanhu vaMwari. Iyemi vadzidzisi imi pane zvakawanda zvamunochirika muchidzidzisa nhema. Mwari vozoona kuti idzi nhema dzamudzidzisa idzi hadzisi chokwadi. Mwari votsamwa nenhema dzenyu idzodzo, nokuti memusingadzisi vanhu chokwadi yekuti vanhu vaende kudenga, memudzidzisa nhema dzinofadza mweya yenyu imi. Zotsamwisa Mwari. Saka kana Mwari vachidzivo, Mwari vanotuka vapristi veimba yaMwari. Vapristi vanotukwa naJehovha. Pane chinotukigwa munhu. Munhu angangotukwi asina chaareswa. Zvamuwa zvinjitsinira namai kuti verengai chaizvo, kuti pasava nechipomegwa pavhangeri iri. Nekuti vhangeri kana chiparidziwa, kana pakaona chipomegwa, hatichagoni kuti timire tichiti takapupura vhangeri rechokwadi. Tozondotukwa uku zvamai wapai chikuparidzai kuna Matthew chapter 7 pavhesi ya 23. Toti bvai pano vaitwe zvakaipa. Handikuzivi. Toti takaparidza vanhu kuti handikuzivi. Mweya weruvengo. Na tikubatana panyaya yekurambana. Takuudzai kuti chodzi rudo chii. Apa waziva chiwa manje iwe unoda zvokuramba iwe. Uye chikonzero chokuramba unenge usitorina. Unongoda kuramba chete kuti unzi waramba. Uye unoramba pamwe waona kuti mukadzi wawazvara naye vana, pamwe mazama haachanaki kuona. Uye pamwe zviya zvamaimboitirana paya hamuchisina rudo. Iwe ndiwo unotoruza rudo zvikuru savarume. Watsvaga mahuri okuwana mazure, mamwe anopota achifuridza mazizama avo. Ndakambokuparadzai kuna Zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya15, kuti inwa mvura padziva rako chairo, nemvura inoyerera patsime rako chairo. Ko matsime ako anofanirwa kuparadzirwa here? Dzisi dzemvura dziyerere munzira dzomumusha here? Otora mahuri ochiisa mumusha here? Pavhesi ya17, ngazvive zvako zvoga zvisava zvavatorwa pamwe chete newe. Tsime rako ngariropafadzwe. Ufarire mukadzi woujaya hwako sehadzi yenondo yakanaka nehadzi yengururu inofadza. Mazama ake ngaakufadze nguva dzose. Ugare uchigitsikana nerudo rwake. Zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya15 kusvika pavhesi ya19. Saka tinoda kuti tichihwisisa manje nyaya yekurambana. Iwo uchiwauku Zvirevo achikuudzai kuti ko matsime ako anofanira kuparadzwa here? Nzira dzemvura dzinoyerera mudzizi dzomumusha here? Ngazvive zvakudya zvako zvoga zvisava zvavatorwa pamwe chete newe. Tsime rako ngariropafadzwe. Ufarire mukadzi woujaya hwako sehadzi yenondo yakanaka nehadzi yengururu inofadza. Mazama ake ngaakufadze nguva dzose. Ugare uchigutsikana nerudo rwake. Saka kana ukarega kugutsikana manje nemukadzi wako, ndopo ita kuti 1 upohwe huvepo, 2 chihure chivepo. Nawo zomutsa ruvengo mukati memusha. Baba havachagoni kufara nevana namai votovengana. Izvi tichiti mai ngavaverenge zvakanaka, toita rubhabhatidzo kweshoko raMwari. Paunoona kuti ndakauya kuzokanda moto pano panyika, zvino ndinoti dai watobatidzwa hawo. Nderubhabhatidzo rwandichabhabhatidzwa nago, asi ndomanikidzwa sei kusvika zvichiitika uri moto kuti ngatimubatidze. Ndosaka uchiona chiti hasha kana mai vachiverenga zvisizvo, uye vachiverenga zvinoita kuti vanhu vasagona kuisa kuti vhangeri roti chinyi. Nekuti unofanira kuwana rudo kwaMwari. Wochifamba manje uchiti mukadzi wangu ndomudaini, uye mukadzi wangu ndakamuda, handifaniri kuti ndimurambe.
kana ndadumuramba ndava kutaridza svina ngurarama kwangu. Hamuchisina Mwari mauri kana ukaona woramba mukadzi wako, woramba murume wako, wotsvaga zvimwe zvisiri izvo kushoko. Iwo Mwari uchawawa manje pavhesi yatiri kuti muchauya toda kuti bate inobatana naJohani wokutanga 1 John chapter 4 kubva pavhesi ya9. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete pai munyika kuti tive noupenyu naye. Saka ukashayiwa rudo noupenyu hauna muna Jesu nemuna Mwari, nekuti anoda mumwe nomumwe anotenda kuti Jesu ndiye Kristu iye akaberekwa naMwari, nomumwe anoda iye akaberekwa anodawo akaberekwa naye. 1 John chapter 5 kubva vhesi ya1. Uye mukahwisa kuti rudo rwuri pachinhu ichi kuti hatisisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Saka kana usina rudo, une ruvengo, uri muzivi, hausi waMwari iwe. Anoda Mwari haavengi. Kana uona zviyo woramba mukadzi wako uziva kuti rudo hapachina gwaMwari. Chifambai muwe mashoko anozipa Malakai chapter 2 kubva pavhesi ya15. Vapristi vanotukwa naJehovha. Munotukwa so. Chimuzikai imbaverekai pavhesi ya7. Mungu wachite kuti nemhaka tichiparidza izvi, kuti kana tikuparidza muromo medu mutakapiwa shoko raMwari ratofanira kuti tikupupurire rerudo kwete roruvengo. Saka teererei patoparidza kudai. Verengai Profita Malakai 2. Tanga pavhesi ya5 uwe sungano. Pavhesi ya5. Sungano yangu. Sungano yangu nawo yakanga iri youpenyu nerugare. Verekesai mai. Sungano yangu nawo yakanga iri youpenyu nerugare. Very good. Sungano yangu nawo yakanga iri youpenyu nerugare. Handei? Ndakavapa zivo. Ndakavapa izvo. Ndakavapa izvo. Hakuna kunziziva ipapo. Verengai zviripo. Ndakavapa izvo kuti chinyi? Ndakavapa izvo kuti vanditye. Sungano yangu navo yakanga iripo youpenyu nerugare, kuti mugogara zvakanaka so muchidanana. Ndo sungano yakapiwa naMwari yako iwe neni navari Mwari. Ndakavapa izvo kwete zivo. Handei? Kuna kuti vakapa upenyu nerugare kutanga. Rudo ndo rugare noupenyu. Rugare ndo munowanikwa rudo. Peace. Ndakavapa izvo kuti vadini? Kuti vanditye. Vakanditya. Vakadii futi? Vakadedera nekuda kwezita rangu. Very good. Vachibudiswa vana veIsraeri vachibudiswa munyika yeIjipiti vachienda munyika yeKenani, ndizvo vakapiwa izvi. Uye Mwari vachisika munhu wokutanga Adamu naEve, ndizvo vakapiwa izvi. Sungano yangu navo yakanga iri youpenyu nerugare. Vachipiwa vana vokutanga chaivo Adamu naEve, ndizvo vakapiwa izvi. Ndikavapa izvi kuti vanditye, vakanditya, vakadedera nokuda kwezita rangu. Chiwa nyanje yemurayiro iyi pavhesi ya6. Pavhesi ya6. Murayiro wezvokwadi wakanga uri mumuromo wavo. Nowa. Handei? Kusarurama hakuna kuwanikwa pamuromo yavo. Murayiro wezvokwadi wakanga uri pamuromo wavo. Kusarurama hakuna kuwanikwa pamurayiro yavo. Pavapristi vatsvene vanenge vadamwa naMwari. Handei? Vakafambidzana neni nerugare nekururama. Vakafambidzana neni nerugare nekururama. Rudo guripo. Fambai. Vakadzora vachindipa zvakaipa. Semadzorera atiri kuita kudai muzvakaipa. Mweya weruvengo. Handei? Pavhesi ya7. Nekuti muromo yomuprista inofanira kuchengeta zivo. Ndo pane nyaya ipapo kachikuparidzirai kudai so. Nokuti muromo womupristi unofanira kuchengeta zivo. Chii chinofanira kuti vanhu vaite? Vanhu vanofanira kubvunza murayiro pamuromo wake. Ndo murayiro yaMwari vandiri kuti murayiro waMwari hauremi.
rudo ndokuti tide Mwari uye tichengeta murayiro yake, nekuti murayiro yaMwari hairemi. Iwe ndiwo unogozha, ndiwo unorema, iwe ndiwo unotambudza, iwe ndiwe dambudziko, nekuti une ruvengo. Mirayiro yaMwari hairemi. Now pavhesi ya6 murayiro yezvokwadi handei pavhesi ya6 murayiro wezvokwadi wakanga uri mumuromo wavo. Kusarurama hakuna kuwanikwa pamuromo yavo. Very good. China pavhesi ya7 pavhesi ya7 nekuti muromo yomuprista inofanira kuchengeta zivo. Handei vanhu vanofanira kubvunza murayiro pamuromo wake. Ndo pamunofanira kuuya muchiti tiwisiseiwo kuti Mwari vanoti chii pamusoro pekurarama, tokuparidzirai vhangeri rekuti imimi muinde kudenga. Handei nokuti ndiye nhume yaJehovha wehondo. Iye isu, hakuna vamwe, kwete svikiro, kwete teve, kwete n'anga, kwete madlozi, kwete dacha romuprofita wenhema, kwete muvuki, kwete anovenga, asi vapristi vaJehovha wehondo. Nekuti murayiro yomupristi inofanira kuchengeta zivo. Vanhu vanofanira kubvunza murayiro pamusoro wake, nekuti ndiye nhume yaJehovha wehondo. Chindai pavhesi ya15 muchiwa manje inokotewa naMalakai, yandari chikuverengai kuna 1 John chapter 4 pavhesi ya7. Yamamuchiwa Mwari vachikupupurirai kuti rudo rwaMwari pavhesi ya9, rudo rwaMwari rwakaradzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive noupenyu naye ari oga. Chiwa manje Malakai ari kutaurai, verengai mai pavhesi ya15. Ko haana kuita mumwe chete kunyange akanga ane mweya wakasara here? Ko haana kuita mumwe chete kunyange akanga ane mweya wakasara here? Mubvunzo uyu. Akasika 1 mwanakomana wake. Wamwe wandiri kukotirai kuna 1 John chapter 4 pavhesi ya8. Nekudaro Mwari wakaita rudo akatumira mwanakomana wake iye oga. Ko haana kuita mumwe chete oga here kunyange akanga ine mweya wakasara? Handei zvino wakaitirei mumwe chete? Ko wakagoitire mumwe chete wakadini? Wakatsvaga rudzi rwaMwari. Ko haana kuita mumwe chete oga here kunyange akanga ine mweya wakasara? Zvino wakagoitire mumwe chete oga kunyange akanga ine mweya wakasara. Saka chinyi? Saka chenjerai mweya yenyu. Kuti chinyi? Kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi woujaya hwako. Ndo pane nyaya apa. Kana watonyengerwa watoramba manje, watesta ukati ndavahwa vachina basa, ndakambohwa vakawanda, ivo ndo vokutanga here. Saka chenjera mweya wako kuti kurege kuva noumwe anonyengera mukadzi woujaya hwake. Chiwa manje chikonzero wai vachidero mari? Mwari havangotauri chinhu pachita chikonzero. Statement yose yataugwa naMwari, it's a commandment, it's not a concession. Haisi yekurayira asi kuti unofanira kuti uite mutemo unofanira kutevera. Nemhaka yei pavhesi ya16 mama? Nekuti ndinovenga kurambana. Ndo zvodini? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Pasina koma amiri, nokuti ndinovenga kurambana ndo zvinotaura Jehovha. Hazvizvo? Amen apostle. Nokuti ndinovenga kurambana ndizvo zvinotaura Jehovha. Kwete ini. Malakai chapter 2 pavhesi ya15. Ko haana kuita mumwe chete oga here kunyange akanga aine mweya wakasara? Zvino wakagoitire mumwe chete oga, wakatsvaga rudzi rwaMwari. Saka chenjerai mweya yenyu kurege kuva nomumwe anonyengera mukadzi woujaya hwake. Nemhaka yei? Nekuti ndinovenga kurambana, ndo zvinotaura Jehovha. Omofema ipapo nehasha dzake. Indai kumberi. Mwari waIsraeri uye munhu unofukidza nguo yake nekumanikidza, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo.
Mwari waIsraeri uye munhu anofukidza nguo yake nokumanikidzwa ndo zvinotaura Jehovha wehondo. Kana unoona wotorapa mukadzi zviya wotoziva kuti wamupa kumanikidzika. Wafuka chiso chakaunyana, wachisa chiso chakasvava. Now azviisire pamberi pake kereke inobwinya isina gwapa, isina kuunyana kana chinhu chakadai, asi yakashambidzwa nemvura pashoko. VaEfeso chapter 5 verse 26 kusvika verse 27. Saka kana ukaona waramba mukadzi uri murume kana kuti waramba murume iwe uri mukadzi, paitwa sungano. Mwari kana vachiti ndinovenga kurambana, pane zvakaitwa naMwari pawananiso, mweya weruvengo. Takumudzai kuchinonzi rudo chiiko. Kana wotoona wakuramba mukadzi wako wozwa kuti pane chapinda pauri chine ruvengo chisingadiwi naMwari, uye chisina Mwari asi kuti chine svina, chiwa manje mashoko aMwari anozipa kuti wai tichitaura pamusoro pewananiso, uye Mwari wai vachizoti ndinovenga kurambana, nokuti anoisa wananiso pakati penyu imimi ndiMwari kwete umwe munhu. Sai chigubwidai kuna vaEfeso chapter 5 kubva verse 25. Toda kudzoka pandima iyoyo nokuti mamangopedza kuverenga kuti nokuti ndinovenga kurambana. Ndo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri, iye munhu anofukidza nguo yake nokumanikidzwa, ndo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka chenjerai mweya yenyu kuti murege kunyengerwa. VaEfeso chapter 5 kubva verse 25. Tangai kubva verse 31. Now zvose izvi Mwari vachizvitaura vari kutaura pamusoro pechinhu chavakaisa kwatiri kuti tive tinochengetedza uye chive chinogara matiri, cherudo kwete ruvengo, mweya weruvengo. Kana wotongoona wakuramba mukadzi wako wotoziva kuti mweya wakubata iwewe, watova mweya weruvengo. Uye pane chikonzero wai chaunofanira kuti urambire mukadzi. Vamwe voti kwaiko kana ndikamubata chiura, zviriko tichakuverengera ndima iyoyo. VaEfeso chapter 5. Izvi zviri kunzi kuvenga kwandinoita pane wakatanga kuzvigadza, vari Mwari vakazviita. VaEfeso chapter 5 verse 31. Verengai maichumidzikai. VaEfeso 5 verse 31. Soro shoko vaKristu mbamavo. VaKristu mbamavo verse 31 chimudzikai. Verse 31. Naizvozvo munhu uchasiya baba vake naamai vake. Naizvozvo munhu achasiya imba yababa vake namai vake kuti adini? Anamatire mukadzi wake. Kuti anamatire mukadzi wake. Kuti zvikozodii? Ivavo vaviri vachava nyama imwe. Kuti vaviri ava vave nyama imwe chete. Chokorai vhesi iyo. Naizvozvo munhu uchasiya baba vake naamai vake. Naizvozvo munhu achasiya baba vake namai vake. Kuti chinyi? Anamatire mukadzi wake. Kuti anamatire mukadzi wake. Handei? Ivavo vaviri vachava nyama imwe. Ivo vaviri vachava nyama imwe chete. Now ndiri kutaura pamusoro paKristu nesangano rake pavhesi 32. Indai ipapo. Chakavanzika ichi. Chakavanzika ichi chikuru. Handei? Chikuru. Nemhaka yei? Asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Saka ndichitaura pamusoro pewananiso, tiri kutaura pamusoro pezvinhu zvakaitwa naMwari kwete nemunhu, asi naMwari vari kumusoro kudenga. Kana iwe wotoona wakuramba mukadzi kana murume wawava naye, wotoziva kuti mweya wawava nawo mweya woruvengo. Chinodhova nechekuti kana mukauya pakati tichiparidza vhangeri tatanga kumasuroko, hatigoni kumanikidzai isu kuti muuye. Uye kana wotoda kuhwa kwatangira nyaya, hatigoni kudzokera suroko nokuti wauya kumashure. Izvo ndezvako. Dzokora shure kana woda kuzowa mharidzo iyoyo. Mweya weruvengo. Mamuchihwa kuna John huko wokutanga chapter 4 kubva verse 7 kuti vadikani ngatidananei nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari, asingadi haazivi Mwari. Saka nawe ukasaziva Mwari uchiti iwe unoda munhu, iwe usingaiti zvinoda Mwari, uye uchivenga chokwadi yaMwari, then unovenga iwe. Mweya wako ndewe ruvengo. Uye mweya weruvengo ndo uri kunzi naMwari, ndinovenga vanhu zvikurisa vanotorambana ivo vachinzi vanhu ngavadanani. Dzimba dzinopusana so, mudzimba makagara so, muchiti muri baba namai, izvo makanguri marambana kare. Mweya werudo hamuchisina pamuri. Pangova nemweya
weruvengo. Uchiti ukaona umwe wako akumura hembe kudai unotovenga nekusema mbiri. Asi ndo nyama yeyo kuti pawaimuone iwe waiwa uchiyerera so. Uri kumba kwako, uri mukadzi, uchiri musikana, uri mukomana. Waiwa nyama yako ichivuta kuti dai ndasangana naye. Rudo gwavapo. Iwe ndopotsvedza manje semhashle hauchadi. Ndochiwawo kuchidzi naMwari nekuti ndinovenga kurambana. Saka vadikani ngatidananei nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari. 1 John chapter 4 verse 7. Asingadi haazivi Mwari. Nemhaka yei? Nokuti Mwari ndio rudo. RUDO ndiko rudo. Ndinofara kwazvo nasekuru vangu vakashaika 94 years vakatendeuka vari 92 years vakati ndakazoziva kuti mwanakomana womunhu wakaberekwa naJesu, wakaberekwa naMwari, ndo Jesu Kristu mwanakomana womunhu. Ndakaziva wandipupurira. Vaisvita fodla chaiyo. Mai baba hazvanzi yamai vazvara mai vangu ini. Sekuru hazvanzi yamai vazvara mai vangu ini. Vakashaika last year, this year, last year. RUDO ndiko rudo. Asingazivi Mwari ndiye anoita ruvengo. Nemhaka iyi nokuti rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechini ichi kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete pai munyika kuti tive neupenyu naye. Pavhesi ya 10 rudo ruri pachinhu ichi kuti chinyi? Kuti hatisi isu takada Mwari asi kuti iye Mwari ndiye akatida akatuma mwana wake, iye mwanakomana wake, kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Saka patava kuti manje pamusoro penyaya yekurambana manje. Yokana wada manje kurambana nemukadzi wako kana nemurume wako wotoziva kuti mauri mava neruvengo. Hapachina sungano yatachiti sungano yangu navo yakanga iri paupenyu nerugare. Ndakavapa izvo kuti vanditye, vakanditya vakadedera nokuda kwezita rangu. Murayiro yezvokwadi wakanga uri mumuromo wavo. Nekururama hakuna kuwanikwa, kusarurama hakuna kuwanikwa pamuromo yavo. Vakafambidzana neni nerugare nekururama. Malachi chapter 2 verse 5. Saka kudhara uku vanhu vachiziva mutemo, kurambana chaiva chinhu chainyadzisa. Saka vanorambana ava hamufaniri kurambana kana pasina chikonzero chamapuwa naMwari chatichakuverengerai kuna Matthew. Unorambirei murume wako, unorambirei chimukadzi wako. Chimisikai, verengai. Chimisikai, verengai pamama, verengai. Kwa mama vrouw. Profeta Malachi 2 pavhesi ya 9 pavhesi ya 16 nokuti ndinovenga kurambana izvo zvinotaura Jehovha. Nekuti ndinovenga kurambana ndo zvinotaura Jehovha. Imi ndichiti kwai ndinovengana, ndachikuudzai kubva pana Malachi chapter 2 kubva pavhesi ya 15. Ko haana kuita mumwe chete woga here kunyange akanga aine mweya wakasara? Ko akagoitire mumwe chete woga iye anga aine mweya wakasara? Saka chenjerai mweya yenyu kuti irege kunyengerwa mukadzi wojaya wako. Nemhaka yei? Nokuti ndinovenga kurambana. Ndo yamuri kuverengai. Ndo zvotaurani? Jehovha. Very good. Kwete ini. Handei. Mwari waIsraeri. Handei. Mwari waIsraeri. Uye munhu unofukidza nguo yake nekumanikidza. Doa. Izvo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka chinyi? Saka chenjerai mweya yenyu kuti murege kunyengera. Zvino kana mukange mapfeka kunyengera kuya ndo unenge wobuda manje wondotsvaga hure. Mweya weruvengo. Kana watongoona sosa unochada mukadzi wako, the next thing is woda umwe murume. Kana usada uchada murume wako, the next thing is wakuda umwe murume. Usada uchada mukadzi wako, the next thing is wakuda umwe mukadzi. Kana wafinhwa nemukadzi wako kana murume wako, the next thing is wakuda kutsvaga umwe murume, wakuda kutsvaga umwe mukadzi. Mweya wofe wokubata nokuti mweya woruvengo uri mauri. Mweya yemadzinza nemweya yenyika. The theme. Asi sermon yanhasi mweya weruvengo. Iyo chiwaku nyaya yerudo.
yanachikotera kubva kuna 1 John chapter 5 kubva pavhesi ya 1. Mumwe nomumwe anotenda kuti Jesu Kristu ndiye Kristu, iye akaberekwa naMwari, mumwe nomumwe anoda iye akaberekwa, anodawo akaberekwa naye. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Nemhaka yeyi, nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Kukunda kwakakunda nyika ndiko kutenda kwedu. Ndiani anogona kukunda nyika? Haazireye anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndiye akauya nemvura neropa. Iye Kristu Jesu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura, nokuti mweya ndiye chokwadi. Nokuti kune zvinhu zvitatu zvinopupura, zvinoti mweya nemvura neropa. Zvitatu izvi zvinopupurirana chimwe nechimwe. Why can you say amen? Amen. 1 John chapter 5 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 8. Saka kana uchinge uchipupurirana naMwari, wava mumweya werudo. Kana uchinge wovenga Mwari, hauchadiwo newevo kuva unu murudo. Saka rudo hauna. Zvinyepera kuti kwai ndokudai, hai ndokufarira apostoli, ndokudai apostoli, haundidiwe. Kana uchivenga Mwari, nokuti kuti tide Mwari hunge chitevera murayiro yake. 1 John chapter 5 pavhesi ya 2. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda Mwari kana tichichengeta murayiro yake. Mirayiro yaMwari hairemi. Iwe ndio unogozha, ndio unorema, iwe ndio unonetsa. Mweya weruvengo. Ndinovenga kurambana. Ndo zvinotaura Jehovha, Mwari waIsraeri. Uye munhu achifukidza nguo yake nokumanikidzwa, ndo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka chenjerai mweya yenyu kuti murege kunyengera. Malachi chapter 2 pavhesi ya 16. Pavhesi ya 17 mama. Pavhesi ya 17. Hey. Makanetsa Jehovha namashoko enyu. Doa. Kunyange zvakadaro munoti, takamunetsa neiko? Doa. Pakudii? Pakutaura kwenyu. Muchiti chinyi? Muchiti, mumwe nomumwe unoita zvakaipa. Hey. Wakanaka pamberi paJehovha. Muchitotsindirana zokwadi yaMwari nenhema, muchitwa kudarika musiki. Iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. VaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya 24 kusvika pavhesi ya 25. Makanetsa Jehovha nemashoko enyu, kunyange zvakadaro munoti uchitoti ndakuda kuti ndiramba nemukadzi nekuti haanditeereri. Iwo usiri mutemo wakanyogwa naMwari. Kunyange zvakadaro muchiti chinyi? Pakutaura kwenyu muchiti mumwe nomumwe anoita zvakaipa. Handei mai, vakanaka pamberi paJehovha. Handei wakanaka pamberi paJehovha. Kwete wakanaka, vakanaka. Verengai zviripo. Verengai ndichipisikai. Vakanaka pamberi paJehovha. Handei ndivo vanofarira. Mumwe nomumwe unoita zvakaipa, vakanaka pamberi paJehovha ndo vanofarira. Kana handei kana Mwari wezvakarurama uripiko? Saka munga muchifarira zvakaipa musingadi zvakanaka. Saka Mwari wezvakarurama uripi? Imuchi waMwari wati ndinovenga kurambana. Saka pasava nomumwe munhu anogona kunyengera mukadzi weujaya hwako kuti uramba nemukadzi wako nokuti ndinovenga kurambana. Ukaenda kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 17, iwe verenga miwe. Tikozochiverenga manje Matthew chapter 9 kubva pavhesi ya 19 kubva pavhesi ya 9. Verengai Matthew chapter 5 kubva pavhesi ya 17. Matopedza ikoko. Tatopedza kuchikara ichi, tatopedza nacho. Tichiinda manje uko kuna Matthew chapter 19 kubva pavhesi ya 9. Tichipedza chikara ichi zvitibve. Anjani? Matthew chapter 5 pavhesi ya 17 pavhesi ya 19. Tangai kubva pavhesi ya 17. Mungu wachiti kuti zviri kutaurwa naMwari nezvavachataura kuna Matthew chapter 19 kubva pavhesi ya 9 hazvina kusiyana, nokuti pavaitaura Mwari vaifemera vaprofita vavo. Makanetsa Jehovha namashoko enyu, kunyange zvakadaro munoti takamunetsa neiko? Pakutaura kwenyu muchiti mumwe nomumwe anoita zvakaipa vakanaka pamberi paJehovha. Kuti waramba, moda kuti adini iye mukadzi wacho asingamuteereri? Moda kuti iye agare nemurume here murume wacho asingamudi? Uye mukadzi wacho haagezi? Iwo chiwa kuti ndinovenga kurambana.
Moda kuti adini iye murume wacho ogwara, ndinovenga kurambana. Moda kuti adini iye mukadzi wacho asingagoni kusevenza, ndinovenga kurambana. Moda kuti iye adini hama dzemurume dzake dzisingamudi, ndinovenga kurambana. Mweya weruvengo. Kana kwa mwari wachi ndinovenga, zvizive izvo zvokuti kana mwari wachi ndinovenga usaisa chimwe chinhu chinomiririra. Mweya weruvengo. Kana unoona mwari vataura kuti ndinovenga, havazvidi zvavasingadi mwari, usaisa chimwe chinhu chako chaunoda iwe kuti chive chaunofanira kuti chive chinoitika pauri iwe. Kana wakatora mudhara wako iwe chigara naye mudhara iyeye, ndiwo wakada iye. Uchiwa mwari vachiti kuwakakuitire mumwe chete woga, iye kunyanga akanga ine mweya wakasara. Zvino wakaitire mumwe chete woga, iye akanga ine mweya wakasara. Saka chenjerai mweya yenyu kurege kuva nomumwe anonyengera mukadzi woujaya wake, nokuti ndinovenga kurambana. Ndozotaura Jehovha, kwete ini, Mwari waIsraeri. Uye munhu anofukidzireiko nguo yake nokumanikidza zvinokumanikidzika, ndo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka chenjerai mweya yenyu kuti murege kunyengera. Wakunotsvaga mahure oku, mukadzi ari kufunga kuti muri mose mumba, iwawo kutofunga zvokundotsvaga mahure kana zvikomba. Vanorevere chizvo, zvinokurega kureva izvo zviri mushoko raMwari here naiwe? Ona kuti paridze zvako here? Unofunga kuti tonyenyeredza vhesi inotaura chivi chako? Hatinyenyeredzi tsamwa, ende kana utsamwa ndiwo unofanira kutendemuka iwe. Vanorevere chizvo, toreva zvipi? Zvaunoda kuti tichireva ndezvipi iwe? Mumwe nemumwe anoita zvakaipa vakanaka pamberi paJehovha, ndozvavanenge vachitaura kudai so. Makanetsa Jehovha nemashoko enyu, kunyange zvakadaro munoti takamunetsa neiko? Pakutaura kwenyu ndozvotaura Jehovha, Malachi chapter 2 verse ya 17. Mumwe nomumwe anoita zvakaipa vakanaka pamberi paMwari. Munhu achitohura so kuti muda kuti adikwe maiti gadzikanai manimi. Hamuzi kuti varume vanohura. Muchitonetsa Mwari so vakanaka pamberi paJehovha. Ndo vaanodofarira ivavo, ndo vanenge vati ndo vakanaka. Mwari vozobvunza kuti saka Mwari wezvakarurama aripiko? Mwari wezvokwadi aripi? Iwe ukaona chihure chiwa manje kuna Matthew chapter 5 baba verse ya 17. Chimisikai takuda kupedza ndima iyi tikedze chikali zvindimve. Matthew chapter 5 baba verse ya 17. Mungu wamashoko anozipa. Chimisikai mai. Matthew chapter 5 verse ya 17. Musoro shoko ripo, Jesu Kristu wakauya kuzadzisa murayiro. Mamuka manje. Jesu Kristu wakauya kuzadzisa murayiro. Ndokuverenga manje kwebhuku yaMwari. Hallelujah. Amen apostle. Kwete kuverenga muchindandama kana kurasika vhesi kana kuverenga zvisizvo. Vanhu vanozofunga kuti vhesi yadzatiri kuparidza idzi hadzimo mumagwaro, idzo dzirimo. Jesu wakauya kuzozadzisa. Saka zvairehwa naMalakai uko, waitoreva nezvavachataura ivo Mwari. Ko haana kuita mumwe chete woga here, kunyange akanga aine mweya wakasara? Zvino wakagoitire mumwe chete woga, wakatsvaga rudzi rwaMwari. Saka chenjerai kuti kurege kuva nomumwe munhu anogona kuuya achinyengera mukadzi woujaya hwako, nokuti ndinovenga kurambana, ndozotaura Jehovha Mwari waIsraeri. Uye munhu anofukidza nguo yake nokumanikidzwa, ndozvinotaura Jehovha wehondo. Saka uchenjere mweya wako kuti urege kunyengerwa. Makanetsa Jehovha namashoko enyu, kunyange zvakadaro munoti takamunetsa neiko? Pakutaura kwenyu nemashoko enyu imi. Mumwe nomumwe anoita zvakaipa vakanaka pamberi paJehovha, ndivo vanofarira ivavo. Asi zvino Mwari wenyu zvokwadi aripi? Chiverengai Matthew chapter 5 verse ya 17. Manga maverenga musoro weshoko, Jesu wakauya kuzozadzisa. Ungo wachine mashoko anozipa. Zvinhu zvachazoverenga kuna Matthew chapter 19. Iwo unoda kuramba murume kana unoda kuramba mukadzi iwe. Murume akakubvisira fuma kana mukadzi wawakabvisira fuma nenyaya yekuwana hure. Kana uchifunga kuti pamwe muri mukadzi wako pamwe haagoni panhovo, wandoenda kuhure uko rakaenda kuchina Mwari rikanodzidziswa china Mwari, wopekusvigwa manje pamubhedha wofunga kuti ndiye anozipa, wava muchivi. Makanatsa zvakaipa pamberi paMwari, muchitaura mashoko amunoda. Malachi chapter 2 baba verse ya 17.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, Apostle. Chimisikai mai Matthew chapter 5 verse. Chimisikai zvenyu pavhesi ya5 ya 17 chimisikai. Pavhesi ya 17. Hey. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza kana kuparadza murayiro kana vaprofita. Asi chinyi? Handina kudini? Handina kuya kuparadza. Asi kudini? Asi kuzadzisa. Fambai pavhesi ya 18. Pavhesi ya 18. Nemhaka yei? Nekuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura. Hey. Yota imwe kana tsanga imwe. Yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro. Haingadini? Hazvingatongopfuuri. Zvisati zvadini? Zvisati zvaitika zvose. Very good. Pavhesi ya 19. Naizvozvo. Naizvozvo ani nani. Hey. Unopusa mumwe womurayiro mudiki izvi. Hey. Akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo. Hey. Vachanzi muduku muushe hwokudenga. Asi chinyi? Asi unoita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Very good. Saka kana mukaona vanhu vachiuya chikudzidzisai zviya zvisiri izvo zviri mumagwaro aMwari, chizivai kuti iyeye munhu iyeye ndewadhiabhurosi, haasi waMwari. Tikupadza pamusoro pemweya weruvengo. Mwari vachiti ndinovenga kurambana. Musoro weshoko kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 17 yaverengwa namai, Jesu Kristu akauya kuzozadzisa murayiro. Indachikoteya kuna 1 John chapter 5 pavhesi ya 1. Mumwe nomumwe anoda uye akaberekwa anoda uye akaberekwa naye, nemumwe anoda akaberekwa anoda wakaberekwa naye. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita murayiro yake. Nemhaka iyi nokuti rudo rwaMwari ndo kuti tichengete murayiro yake. Mirayiro yaMwari hainetsi, hairemi. Iwe ndiwo unorema, iwe ndiwo unogozha, ndiwo unotambudza iwe. Wotakuparidza pana potoona kuti mharidzo iyi hainei nemashoko ekuti vanhu vaende kudenga. Wotoona kuti kuparidza vhangeri kuti kutsvage. Hatikunyenyi isu. Uye hatikupapadziri kuti ita zvakaipa uchifadza nyama yako. Hatideresu. 1 John chapter 5 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Uchiwa Mwari vachitaura kuti nokuti chiri chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Kukunda kwakakundwa nyika ndokuti kutenda kwedu. Ndiani anogona kukunda nyika? Asi iye here anotenda kuti Jesu Kristu ndiwo mwanakomana waMwari. Ndiye akauya nemvura neropa. Iye Kristu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura, nokuti mweya ndiye unopupura. Ndo mweya wechokwadi. Nokuti kune zvitatu zvinopupura, zvinoti mweya nemvura neropa. Zvitatu izvi zvinopupuriana chinhu chimwe chete. Why can't you say amen? Amen, Apostle. 1 John chapter 5 pavhesi ya 6 kusvika pavhesi ya 8. Iwo ndo paunoramba uchingoramba uchipupuriana nenhema dzangu gokuvenga ikoko. Saka unopupuriana nani? VaRoma chapter 8 kubva pavhesi ya 15. Mwari haana kutipa mweya wouranda wokuti titye, asi wokutida kuna Mwari tichidzi Abba Father. Nokuti mweya waumene unopupurira nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Saka naiwe uchidziwe hatidananei kuna 1 John chapter 4 kubva pavhesi ya 7. Vadikani ngatidananei nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari. Kana ukaona uchivenga uzivi Mwari iwe. Iyo nyaya kuti munongonyarirana kana kutaudzana mutaudzani inyaya yekuvengo, mweya weruvengo. Unonyarire chiione hama yako. Uchiwa Mwari vachiti ngatimutsanei tive nerudo nemabasa akanaka. Kuna Hebrew chapter 10 kubva pavhesi ya 22. Tirera nemwoyo, tive nerudo nemabasa akanaka. Tisarega kuungana sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoona kuti zuva raswedera. Zvino kana muchiziva kuti zuva raswedera, imi musina rudo mamuri, musingamutsani, wotoignwa kuti ene handitauri naye, rega. Ende kana warega anongotongwa ndiwe. Munorega kumutsana nerudo nemabasa akanaka, muchiregere chinyi? Mweya weruvengo. Unovengana so nemusha so vanhu havachapowirirani. Havachagonekana kumhorosana so mumusha, vanhu havachagonekana kutaudzana so. Ina handitauri nawenyi, vakatita zvinovava. Zvino zvavakaita zvinovava, iwe uchiwa kuna Mwari vachiti kudzosera ndekwangu kwete kwemunhu. Apo uri kuwa Mwari vachiti ndakauya kuzozadzisa, ndakuya kuzopesanisa. Saka ukaona uchiuya uchizopesanisa zvakatogwa naMwari, uri waani iwe? Uri waani iwe usina rudo mauri? Mukadzi hauchadi, ende futi kana wauramba mukadzi nevana hauchadi futi. Nevana vanhu vausati uchada kupotoona kana pameso pako.
wotoona vanika katika kuparidza vhangeri kudai so nevana vane mhosva. Unowe wakatsamwa kana mupaso vana havachatauri newe. Wawanda kuseri kwenewspaper mai votobvunza kuti komakwera se woita sedzitsi kana dzetse. Unofundisira vanhu uri mumba. Nekuti vanhu vanoda kuvhunza kuti mamuka sei uchiwa kuti ngatimutsane tive nemabasa akanaka. Mai vanenge vawa vhangeri rakanaka kudai. Iwo uya mumba manje wavanda kuseri kwenewspaper watsamwa. Watsamwei? Chiso chako chaunyana nei? Genesis chapter 4 wakavhunzwa mukomana Kaini kuti watsamwei iwe chiso chako chaunyana nei? Ukaita zvakanaka ungafariwo here iwe? Tarira ukaita zvakaipa chivi chinokuwandirwa nepamukova asi iwewe ngachikuwane utize. Inokona kungoona munhu angoita mweya weruvengo godo ndoro rotobata godo woda kudoburaya. Nokuti Mwari kana vanongoona kuti zvinhu ndinovenga vanoparadza. Kana kuti ndinovenga kurambana havatambi. Imi ndio mame mchiti mawanana nevakadzi nevarume mudzimba wototanga kuda kutsvaga kamwe kanyaya kekuti urambane nemurume kana urambane nemukadzi. Isina kana nebasa rose. Iwo ndio woga here watanga kugwarigwa iwe. Ndio woga watanga kugwara. Iwe unofungidza kuti hosha inoda panongo munhu iwe haiwi pauriwe. Iwe unozvibhejera kunge fanike uchararama kusvika rini kwewe. Iwo chiwavana naPaul vachitaura kuna vakorinde 1 Corinthians vakorinde vechipiri chapter 12 pavhesi ya 7. Tindakaiswa munzwa naMwari mukati menyama yangu. Mwari ndikavabvunza katatu kuti ndodini. Mwari vakati nyasha dzangu dzakakufanira. Dzakakwana mauri uye dzakakufanira. Neutera hwangu topa ndouona simba raMwari. Saka iwo unoona wangu vanhu kuwaita sekuti havana basa. Alright, kana azotanga kunhuwa muromo wadi kuchimuisa kwa dentist. Kana kuchijawo korogate kuti muromo menyu baba munonhuwa kana mukadzi wangu munonhuwa. Kana kuti munonhuwa gwembe. Kana unhuwa gwembe tsvaga mangu mafuta. Kana usingadi perfume tsvaga imwe sepa. Kana sepa dzichikunhuhwira pota uchimutorera kana mimwe mishongavo yekuti azore kana uchiti anonhuwa. Ko akagoitiri mumwe chete oga iye akatsvaga rudzi kwaMwari. Ko haana kuita mumwe chete oga here kunyange akanga ine mweya wakasara. Saka chenjerai kuti pasava nomwe munhu anonyengera mweya womukadzi woujaya wako. Pavhesi ya 16 nokuti Mwari wehondo Jehovha wehondo vanoti ndinovenga kurambana. Havadi vanhu vanongorambana. Mamida undidini handiteereri ora tisokana zvaasingakuteereri saka todini. Saka ukaona kuti ateerere ndianiwe kana ukasamunamatira uye ukasakumbira kuna Mwari. Mwari vachitaura kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 17 musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzoparadza asi kuzadzisa pavhesi ya 18 nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri kusvikira denga nepasi zvichipfuura yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika izvi zvose. Kaenda kuna Matthew 24 pavhesi ya 34 rudzi ugu hakungadariki kusvika zvose izvi zvapfuura. Hakungadariki rudzi ugu kusvika zvose izvi zvaitika. Nemhaka yei denga nenyika zvichapfuura asi shoko randakataura handingapfuuri. Ndoyo yaunogwa iri kukotwa kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 18 kuti nokuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri kusvikira denga nepasi zvichipfuura yota imwe kana tsanga imwe chete yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika. Nemhaka yei naizvozvo anani anotyora murayiro kana mirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuti vaite saizvozvo achanzi muduku mushe hwekudenga. Asi anoita akadzidzisa achanzi mukuru mushe hwekudenga. Nemhaka yei nokuti ndinoti kwamuri kana kururama kwenyu kusingapfuuri kwavanyori nevaFarisiri hamungatongopindi mushe hwekudenga. Kana ukaona ukaramba uchimira nekupenga kwako kwokuti unofungidza kuti zviya zvaunodzidziswa nevafundisi zvenhema zviya ndo vaSudhasi nevaFarisi pavhesi ya 20 nokuti ndinoti kwamuri kana kururama kwenyu kusingapfuuri kwavanyori nevaFarisi vaSudhasi nevaFarisi hamungatombogoni kupinda nhaka yekudenga. Zvachose chose chiwamanje zvavanotaura mababa vachitsidira mashoko avo ekuti handauya kuzoparadzanisa asi kuzozadzisa.
kana vachiti ndinovenga kurambana chiwa kuti vanotichipa nyaya yekurambana varivo Mwari kuna Matthew chapter 19 pavhesi ya 9 uye mashoko anozipa ichi chikuparidzira kudai utoona kuti Mwari havasi chinhu 19 pavhesi ya 9 ngova mashoko aMwari avanoreva unofungidza kuti vachisika nengochani dzavakasika vachindoparadza vachizoita ngochani munhu akasikwa nemufananidzo wemunhu dziri ngochani unofunga kuti vanotamba ta zvako verengai mai Matthew 19 uwo ngo wachite musoro shoko mweya weruvengo kurambana muchirambana so muri mudzimba chibudzikai Matthew 19 chiwa manje musoro shoko pavhesi ya 9 musoro shoko kurambana kwomurume nomukadzi dai matoti amen nechekare amen apostle now ndorevera nevavo vari kuhwava kurambana kwomurume nemukadzi Mwari vanoramba vanovenga kurambana chiwa manje zvinotaura vhesi ya 9 iwo wachati pavhesi ya 9 ndinoti kwamuri ani nani unorasha mukadzi wake asi nemhaka yeupombwe akawana mumwe unoita upombwe. Wazviwisisa here izvo? Ndinoti kwamuri ani nani anoramba mukadzi wake asi nemhaka imwe chete yeupombwe. Kana waramba mukadzi wake ngaingova one condition yekuti wapomba. Uye hakuna mutemo unobata mukadzi usingabati murume. Uye hakuna mutemo unobata murume usingabati mukadzi. Saka kana murume wakahura mukadzi ane kodzero yekuramba murume. Uye kana mukadzi akabata murume ahura ane kodzero yekuramba umwe wake. Hakuna mutemo unobata mukadzi wobata murume. Orega kubata murume. Kana mutemo unobata murume otadza kubata mukadzi hazvigoni izvozvo. Kuna Genesis wakakuti Mwari vakasika munhu akavasika munhu mukadzi nemurume. Genesis chapter 1 verse 28. Saka makuna Matthew chapter 19 verse 9 kurambana kwomukadzi nemurume. Ndinoti kwamuri anani anoramba mukadzi wake asi nemhaka yeupombwe akawana umwe atoita upombwe handei futi unowana akarasha unoita upombwe. Neanotora mwanawo iye akarambwawo nekuti kurasha ndokuramba. Neanowanawo akarambwa anoita upombwe. Iyo ndakaiparadzira mudhara wangu wokuti zvara iyo vakatsamwa semwami wasadza vakatochema kandi unozvireverei. Ndikatopuparidzira kana tezvara vangu mai vokuzvara baba vokuzvara mudzimai wangu handizvo. Amen apostle. Vakatsamwa. Ndikati budai muturi inovava imomo. Kana ukaona waramba mukadzi isiri nyaya yeupombwe na wotsvaga dzimwe nyaya dzekuti ndakaudziwa zvakati kana kuti hamundiwisisi, iwe woramba murume isiri nyaya yeupombwe woda kuvanda nenhema dzako. Na iwe kana ukandowana umwe mukadzi waramba mukadzi wako isiri nyaya yeupombwe wapomba. Mwari vovenga upombwe manje. Mweya weupombwe wapa uri, mweya wofe wapa vari. Iwo chiwa kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 16. Pavhesi ya 15 ndo painotanga kuti ko hamuzivi here kuti miri yeimitezo yaMwari yaKristu. Tobvisa mitezo yaKristu here kuti tiite upombwe. Pauro kuti haisho kwete pavhesi ya 16 ko hamuzivi here kuti wasanganiswa nemhombwe iye avawo mhombwe. Wakutotenda kuti mukadzi wako anopomba kuti iye apombe umpe upombwe nekuti wamuramba. Na anenge arambwa asina kuita upombwe watova umhombwe. Newewo unoramba iwe usina kuona kuti mukadzi wako kana murume wakaita upombwe nekuda kuti wangofunga kuti handichamudi motopinda pawananiso yandakuudzai kuti chakavanzika ichikuru ndikuti pamusoro paKristu nesangano yake kuna Efeso chapter 5 pavhesi ya 31. Nekuti murume achasiya baba vake namai vake kuti asangane nemukadzi wake, avo vaviri vachava nyama imwe chete. Chabananzwa naMwari pasava neumwe munhu anopasanudza ndo sungano yandanchikuverengerai kuna Malakai chapter 2 pavhesi ya 5 kuti sungano iyi ndakaita pamwe chete navo kuti pave one nerugare uye neupenyu vakachengeta murawo. Pavhesi ya 7 mumuromo momupristi munobuda zivo nenjere. Naizvozvo rerekerai njere dzenyu nemwoyo yenyu kuti munzwe mashoko anotaura mupristi kuti muve munoruramiswa muna Mwari. Mukazwa pana Malakai chapter 2 pavhesi ya 15 ko akagoitire mumwe chete woga iye akatsvaga rudzi rwaMwari
ko haana kuita mumwe chete woga here kunyange akanga aine mweya wakasara. Saka ngakurege kuva neumwe munhu anonyengera mukadzi woujaya hwako. Nemhaka iyi pavhesi 16 nekuti ndi Mwari wehondo ndinonyenga kurambana. Iwe woramba kana kuti worambwa. Uye kana warambwa isiri nyaya yako, akuramba uyu iye ndiye ane mhosva. Iwe kana warambwa iwe usina mhosva, akati hakudi iwe una mhosva zvewe. Nekuti Mwari vanotaura izvozvo. Nekuti chaiwa ndima iyi. Asi kana waramba uchingoti handichadi nekuda zvimwe nechihure, kana ungoti handichadi wabakwa nemweya wemadzinza uye nemweya wenyika, ndo thimu. Nekuti chinorambisa mweya wedzinza kana mweya wenyika ndo panobata chihure. Saka kana chihure chabata pai chinozosunda manje mweya wekuti iwe uchitadza manje kuti ururama muna Mwari. Zochibata manje kuti uchiva nemweya woruvengo. Nokuti chinhu chinorambwa ndo chausingadi. Ndozokongochiwa mai vachiverenga imwe vheshe kuti anenge arasha ondowana waita upombwe, uye arashiwa owanikwa waita upombwe. Saka zvizive izvozvo. Kana uchitova muwananiso yauinayo wotoziva kuti wanisi ibatisise. Ukangoona wangobudamo chete wapinda munduri inovava, unofanira kudzoka kuna Mwari wototendeuka. Mabasa aApostle chapter 8 kubva vhesi ya 22 wapinda munduri inovava, wapinda musakarurama, unofanira kubuda musakarurama utendeuke. Zvimwe nguva Mwari vangakuregerera mundangaro mwoyo wako. Wangofanana na Simeoni n'anga muvuki yakanga iri n'anga airova hakata mujenya. Kana wapinda mukuramba kana kurambwa kana kuda kuramba, uye kana warambwa iwe unowanikwa. Warashiwa nearamba pasina nyaya yeupombwe iwe undowanikwa. Kana undowata nomwe murume wapomba, Mwari woti ndinovenga izvozvo, mweya weruvengo. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Apostle Izvi tichikuudzai muchiona tichitogurokuro kudzipa kudai kuti maiverengai zvakanaka kuti uri wevhangeri. Kuna Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11 ndinoifarira ndima iyoyo. Ezekiel 33 pavhesi ya 11 ichimizike maiverengai ndima iyoyo, ndinoida ndima iyoyo. Kana ukuona ungoita mudzenga wokufunga kuti wakangwara ine mhaka dzako, musavhara kuna Matthew kuti kuti ipedze ndima iyoyo. Izvo uchiita uri funga kuti wakangwara, hauna kungwara hama yangu. Achakotama ndiwe. Ende paunokotama manje chinokukotamisa haasi munhu, ndi Mwari. Ramba. Kana watoramba wapinda muwananiso ndatinini kuwanga kuitire mumwe chete woga iye akatsvaga rudzi rwaMwari. Ko haana kuita mumwe chete woga here kunyange akanga ine mweya wakasara. Saka ngakurege kuva neumwe munhu anonyengera mukadzi woujaya hwako. Iwe mwanangu tafadzwa wawana mwana uyu. Ndiwo ndotonyaya tafadzwa piresu. Mwana wangu iwe wandakazvara iwe. Mukadzi wako wasati wandishumirawo kuti baba ndakawana wakangoda kunditadza paFacebook. Mukadzi wako wanditadza paFacebook ndiri baba wako zveiri. Iye mukadzi wako mwana wangu iye wawana iye. Sungano yawakaita iyoyo ndo yokutanga nekuti takavadzika ichikuru kuna vaEfeso chapter 5 pavhesi ya 32. Nekuti mukadzi achasiya baba vake namai vake nemurume kuti asangane mukadzi wake. Kana pava nesungano yaitwa naMwari pasava neumwe munhu anopesanisa. Kana mai vapinda pakati pewananiso yako uri munhu wakawana, wotoziva kuti mai vava vaita gonye reruvengo, Mwari vanovenga izvozvo zvekuti tirambane. Wotovapupurira vhangeri semapupurira andiri kuita. Yawawo Mwari vachikota kuna Matthew chapter 5. Mai pavaverenga kuna Matthew chapter 5 kubva pavhesi ya 17 kuti munofunga kuti ndakauya here kuzoparadzanisa murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzoparadzanisa asi ndakauya kuzozadzisa. Saka zvavangoitaura kuna Malakai uko vasati vauya iri nyama ndo zvavava kutaura kuna Matthew chapter 19 pavhesi ya 9. Kana watongoona ungopinda munduri imomo woziva kuti waresha, dzoka muna Mwari nekuchipidzika uchimanya. Kana una zvemahure watoti ndakuda kuita sungano, uye hauiti futi mahure usati waita sungano. Chengetedza muviri wako, mweya weruvengo. Mwari havadiso. Kana watongoona wangoshayiwa rudo wotongoziva kuti ruvengo ndo paguri. 1 John chapter 4 pavhesi ya 7. Vadikani ngatidani nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari. Saka mwana wachiti kwai ndokudai
iwo uchitadza kutevera murayiro waMwari hautidi. Asingadi haazivi Mwari nekuti Mwari ndigo rudo. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete pai munyika kuti tive noupenyu naye. Rudo ruri pachinhu ichi kuti hatisisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. 1 John chapter 4 kubva pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya10. Kana tikasa kupupurira evhangeri rinofanira kuti rikubetserei kuti muinde kudenga, hamugoni zvachose kubuda mune wakaipa. Anoramba achikuredzai uye munoikwa mukati meduvo, ende anokutorai muduvo imomo, nekuti duvo ndo aya mazikemba aya atogadzira kumisha kwedu kusekwa chivi kumasvingo kweduku. Laini rodi resere kumasvingo koseko togadzira maduvo, ukuti ikapinda hove haichabudi. Anokuisai muduvo so wakaipa. Icho achikotirai kuna vakorinde vechipiri chapter 4 kubva pavhesi ya4 kuti kune vasingatendi vakapofumadzwa ndangariro naMwari wenyika ino, iye Satani, kuti varege kuona kuvhenekera kweivhangeri unova mucherechedzo waMwari Baba. Ivhangeri yaJesu Kristu unova mucherechedzo waMwari Baba. Saka unokaona iwe usingadi kuziva shoko raMwari uye uchiramba chokwadi, uchida nhema, wotoziva kuti pane mweya wakuvenga wapinda mauri. Wandakangopokotera uya kuna 2 Thessalonica chapter 2 kubva pavhesi ya11 kusvika pavhesi ya12. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda kuda kwaMwari nekudanana nevana vevanhu vakatenda ruvengo vagotongwa. Bhaibheri riripo. Iwongo chiwa kuna Malakai chapter 2 pavhesi ya7 kuti chiisai nzeve dzenyu pamashoko anotaura vapristi, nekuti muvapristi ndo mandakaisa mashoko enjeri. Naizvozvo vanhu ngavarerekere nzeve kumashoko avo. Iwo ndio paunoenda kuteve kana kun'anga kana kuvavuki. Now inyaya yemweya weruvengo, kurambana. Zvatakada kudzidzisa kuti chii chodzi rudo, izvo wakuziva kuti chii chodzi rudo. Zvose izvi tichikuvudza kuti uterere, uwisise. Kana ukaona uchioma moyo, ukaona uchiramba uchiita zvisina basa rose, wotoziva kuti mweya uri mauri iwewo hauna kunaka. Izvi tichikupadzirai ndima yekuti Mwari vakubetsere uye mweya Mwari wamene vakusunungure muzvivi zvako. Iwo ngochi waMwari vachitaura kuna 1 John chapter 4 pavhesi ya7 kuti rudo ruri pachinhu ichi kuti hatisisi takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Zvekusava nerudo hadikanwi. Kana Mwari akatida saizvozvo nesuwo tinofanira kudanana. 1 John chapter 4 pavhesi ya11. Hakuna munhu angamboona Mwari kana tichidanana. Mwari anogara matiri norudo rwake runokwaniswawo matiri, nekuti hapana munhu akamboona Mwari, asi kana tichidanana toziva kuti tina Mwari matiri. Saka ukaona wakuramba mweya weruvengo wava pauri, nekuti Mwari havamo mauri, uye hatigoni kumanikidza kana kusunda kuti ida chinhu chausingadi. Unofanira kutotendeuka kubva muzvivi gokusada gweruvengo, nekuti the opposite of love is hate. Opposite of hate is love. Kana uchiona kuti Mwari wakada nyika akaipa mwanakomana wake iye oga, akati nani anotenda kwaari arege kurasikwa, nekuti nyika ndiwe. Saka pomwe chiwani chikuverekera kuna 1 John chapter 4 kubva pavhesi ya7 kuti vadikani ngatidanane, nekuti kubva pakutanga Mwari ndo vakatida. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari, asingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari rudo. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa pamwe chete
ari mumwe chete, so akaberekwa ari mumwe chete. Kuti chinyi aberekwa ari mumwe chete pai munyika. 1 John chapter 4 pavesi ya 8. Asingadi haazivi Mwari, nekuti Mwari rudo, uye rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika, kuti tive noupenyu naye. Rudo ruri machiri pachinhu ichi, kuti isu tizive kuti hatina kumbogara tada Mwari isu, asi Mwari ndiwo wakatida, akatuma mwanakomana wake ega kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu zvose. Kana ungoona ungovenga Mwari wotoziva kuti rudo hapana. Hatichipedzisa zvedu ndimai tipedze tikareke zviti bve mai. Amen apostle. Waverenga here kuna Ezekiel chapter 33 pavesi 11. Ndinotenda Mwari. Ezekiel chapter 33 pavesi 11 chipzika ungowa chete. Zvinovenga Mwari, kuona Mwari vachivenga inyaya yekuti unenge uri muzivi. Kana chikuudzai chikukoterai mavhesi ndoda kuti uteerere. Pombochiwa kuna 1 John chapter 4 pavesi ya 10 kuti rudo ruri matiri pachinhu ichi, kuti hatisisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Chiwa pavhesi ya Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11 chimdzikai mani. Muprofita Ezekiel 33 pavhesi ya 11. Good. Musoro weshoko, basa renharirire. Ndo basa rangu randinaro iri. Ndarire ndo mutariri watchman. Saka ndikasakukudza ndaruza basa, ndofana kutokubudza kuti uzvibate. Handi chimbidzika mudzimai wangu pavhesi ya 11. Uti kwavari, ndozotaura Mwari manje. Uti kwavari, iwe manje anotaura izvi, neupenyu hwangu. uti kwavari, vari kupika Mwari, neupenyu hwangu. Ndozotaurani? Zvinotaura Ishe Jehovha. Kwete ini, havadi Mwari. Handifariri rufu rwakaipa. Handifariri rufu rwakaipa, asi kuti chinyi? Asi kuti wakaipa atendeuke panzira yake. Asi kuti wakaipa atendeuke nzira yake. Chiwa manje zvavanoti Mwari muite, itai sei? Tendeukai panzira dzenyu dzakaipa. Tendeukai panzira dzenyu dzakaipa. Handei? Nokuti muchafireiko? Mungafireiko vanomi paIsraeri? Chii chamungafira? Uti kwavari, neupenyu hwangu, ndo zvinotaura Jehovha, handifari nerufu rwawasakarurama, asi kuti wasakarurama atendeuke nzira yake yezvivi. Tendeukai, mungafireiko vanomi paIsraeri? Ure here? Nekuti waramba mukadzi wazipikwa nemazigaro, futi pamwe mamwe anenge aine madhoti. Nekuti vamwe vacho vaunenge uchida mazigadzi aya havatombogesi kudarika mukadzi wako. Chikomba here? Umwe ndiye anenge agara ari munhope, haatogesi nemvura haadi. Ndoona kutiza kutevera iye. Iwo ucho waMwari vachiti ndinovenga kurambana, mweya weruvengo. Ndichaibatai apa tangoibata pamusoro kuti muzive kuti inodzidziswa naMwari. Tichazobata vanovenga manje, vanotovenga vamwe vanhu, muchaiwa. Iyi part 1, mweya weruvengo, kurambana. Yongo wamai vachiverenga musoro weshoko kubva kuna Matthew chapter 19 kubva pavhesi ya 9. Kurambana kwomukadzi nemurume. Unomurambirei? Chimbidzikai mai handei. Manga maverenga pavhesi ya 9 kuna Matthew. Chimbidzikai ichi. Matthew chapter 9 pavhesi ya 9. Ndinoti kwamuri, ani nani anoramba mukadzi wake asi nemhaka youpombwe akawana mumwe, anoita upombwe. Nowawanawo wakarambwa, anoita upombwe. Zvinowaona kuti unoitira ngava umwe munhu here? Mangava kawa unenge uchitira umwe munhu. Ingava zvere. Radova ngava. Kwedu kuchikaranga toti ngava. Radova zavava. Rava dambudziko rokuti waramba murume. Iwo wana umwe mukadzi nekuti wamuramba, kwete neupombwe. Iwewo wamupa kuti aite upombwe, uchanotongegwa mhosva. Ye watchman ndiyo wanga uchihwa iyo yanga ichiverengwa namai. Ndaikota futi kuna Matthew 5 pavhesi ya 17. Muti kwamuri ndakauya here kuzopesanisa kana kuti kuuya kuzoputsa zvakataurwa waprofita? Haiwa, ndoti kwamuri kwete, asi kuzozadzisa. Kubva zvino yota imwe chete haingatomboome kana tsanga ingazungunusi kusvika zvose zvandakataura zvaitika. Rambai zvei. Vhangeri iri moto.
ndakauya kuzokanda moto pano panyika. Zvino ndinodai watobatidzwa hawo. Nderupabatidzo kwanisa pabatidza nako. Asi ndomanikidzwa sei kusvika zvichiitika. Mofunga ndakauya kuzoparogara pano panyika. Ndoti kwamuri maya asi kuzopesanisa. Luka chapter 12 kubva pavhesi ya 49 kusvika pavhesi ya 50. Why can you say amen baba? Amen apostle. Wawapere mudikani. Tsokorora ndima iyoyo pavhesi ya 9 toda kuirova ugowa kusvika pavhesi ya 12 chimizika mudzimai wangu. Matthew 19 hey. pavhesi ya 9 chimizika. Ndinoti kwamuri dowa ani nani unorasha mukadzi wake anoramba mukadzi wake dowa asi nemhaka yeupombwe ndo chikonzero chimwe chete ichocho, but only because of adulterers. Whosoever divorces his, kana ukanga uine murume wako ukaramba murume wako oro mukadzi wako, izvo ngazvingova zvichiri chimwe chete zveupombwe. Ndo zvairi kureva vhesi. Handei mai akawana mumwe, kana akazowana mumwe unoita upombwe, atoita upombwe. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 16. Kwamuzivi here kuti wasanganiswa nemhombwe iye wava mhombwe. Zvino kana iwe waita mhombwe nekungoramba, saka ziva kuti iwewo kana wava mukategori yekunzi wapomba, chiibatisisai manje yatakuda kuudza, wapomba. Chiziva kuti mahure ayo unoona anofamba aya, kana waramba murume wako usina kumurambira nyaya yeupombwe, wamurambira kuti haachengeti, kana kuti anonwa muromo, kana kuti shangu anopedza shangu achitsika nediri, kana kuti wagwara, kana kuti mukadzi awa mazamu handichamudi. Now iyoyo manje wangofanana nemhombwe iya inoenda mubhawa ichitondovata nevamwe varume vakasiyana siyana. Nokuti iwewe kana wazorega murume iye achindowana umwe mukadzi, iwe wamuramba, uyo ava mhombwe nekuda kwako iwe mhombwe. Waramba murume wako, wada umwe murume, iye wozondodawo umwe mukadzi, wava mhombwe. Zvesiyo vanofungidza kuda haipo kana vaikangamwa isachigumwe mukadzi wangu. 1 Vakorinde chapter 6 pavhesi ya 16. Vakorinde vekutanga chapter 6 1 2 3 4 5 6 pavhesi ya 16. Watevera mhombwe, iwewo vadovavo mhombwe. Vhesi idzi dzakaipa. Pane vamwe vakaiti kwai kwedu hatiparidzi ndekwenyu uko, hatiparidzi dzakano ndekwenyu kwete kwaMwari. Rega zvako mukadzi wangu takuda kupedzisa chikaragi zveti ve. Rega mukadzi wangu. 1 Vakorinde 6 pavhesi ya 16. Ndo chaya ndoda iyoyo. Soro shoko miviri yenyu mitezo ya Jesu Kristu. 1 Vakorinde chapter 6 pavhesi ya 6. Miri yenyu mitezo ya Kristu. Iwo unenge warega mutezo waKristu uchinda imanzi kana chabanzwa naMwari pasava neumwe munhu anopasanisa. Zvino iwe kana wakubvisa ziso raJesu, wakubvisa shaya yaJesu, wakubvisa huma yaJesu, kana magadziko aJesu, kana iyo sikarudzi yaJesu uchipa umwe murume, iwo waibata zvakanaka-naka. Chiverengai mhai, miri yenyu mutezo yaKristu. Imi mambobatanidzwa muchidzima vanyama imwe chete, wozoti nyama yako yoinda kureva kuti kana waunenge waramba, zvazviri kungoreva Mwari wakuzama kuti kana waramba nekusada kwenyaya yeupombwe akandohura newe wahura, nekuti pakutanga makaitwa nyama imwe. VaEfeso chapter 5 kubva pavhesi ya 31 kusvika pavhesi ya 32. Hayo ibatise, tati kubatise mavoko ndimi nesinyanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Pano panovhugwa bhuku. Chiverenga iyoyo mhai. Vhesi ya 16. Tanga pavhesi ya 15. Uwe. Chibitsika. Pavhesi ya 15. Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Izvo mubvunzo uyu. Handei. Zvinondobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yeupombwe here. Zvinondobvisa here. Sungano iya ndozva zviri kungoreva. Ndoita sungano yekuti handichadi murume, kuti murume andohura nenhengo yangu, ndokuti nhengo yemurume kamunenge mamboita nyama imwe. Saka kana akuita kundohura
ari kutora nhengo yako yamakambobatanidzwa iyaya kuti andohura nayo ive nhengo imwe newe, kana andovata nehuroku iwo wavata naro. Ndosaka wabhuku ichitaura kuti ivo Kristu vakutaura kuti kana munhu akaramba munhu pasina chikonzero choupombwe, munhu uyu ava mhombwe kana iye akatovata nomumwe munhu, uye kana akatendera uya waaramba kuti andovata nomumwe munhu apombavo. Nokuti pasungano yamakaita makaita sungano yekuti iwe naye mava nyama imwe, saka nyama yako unopomba nayo ndo nyama yako, nenyama yauchapomba nayo iye apombavo. Mweya weruvengo. Kana Mwari vachiti ndinovenga kurambana, ibatisisei. Ndosaka tatakatamba kudzidzisa pamusoro perudo. Haleluya, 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 haleluya. Amen, Apostle. Ivo vanhu havadi kuinzwa iyo. Now saka todini uchiwapowa achivhunza kuti toita sei? Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa here mutezo waKristu kuti ndiite mutezo youpombwe here? Oti chinyu mumhinduro yake? Haisho kwete, hazvigoni izvozvo. Akataura kuna vaRoma chapter 6 pavhesi 1. Toramba tiri muzivi here kuti nyasha dziwande. Iye akati haisho kwete, hatingadaro nokuti takafa muzivi. Mweya weruvengo. Ndinovenga kurambana. Malachi chapter 2 pavhesi 16. Pavhesi 16 mama. Iyo 1 Corinthians chapter 6 pavhesi 16 yadanjikotera iyo iMalachi chapter 2 pavhesi 16. Apa tavapati meya 16 yavakorinde chapter 6 pavhesi 16. Chimidzikai. Ati haisho kwete nemakei. Pavhesi 16. Hamuzivi kuti wasonganiswa nemhombwe wavamuviri mumwe chete naye here? Musaverenga kuti vanenge makadla banana murume nyimi. Hamuzivi kuti wakasanganiswa nemhombwe wavamuviri mumwe chete here? Imungadewo kuita upombwe here munhu mukadzi waapostoli imi? Kwete Apostle. Saka verengai zvakakwana. Chimidzikai. Hamuzivi kuti wasanganiswa nemhombwe wavamuviri mumwe chete naye here? Ima hamuzvizivi here? Ndo zvavari kutaura Kristu kuna Matthew chapter 19 kubva pavhesi 9. Kana watobva pamuviri wako uchindohura, murume wako anga ari woga uko, wampotosiyana mamporavirana mukaita sungano mukadini, sungano yandachikutaurirai kubva kuna Malachi chapter 2 pavhesi 5. Sungano yenyu yeupenyu uye yekururama yandakaita nemi nokuti mainzwa izwi. Zvino kana wabva pasungano iyo wapinda mupombwe manje. Mwari voti ndinovenga kurambana. Iwe wapinda manje mukupomba. Kana wapinda mukupomba, wangotora nyama yako kuti ngaichipomba. Haleluya, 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 haleluya. Amen, Apostle. Hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe wavamuviri mumwe chete here? Nekuti iye anoti chinyi? Nekuti iye unoti ava vaviri vachava nyama imwe. VaEfeso chapter 5 pavhesi 31 ndo zvainoreva. Ndo yaari kukota uipo. Ndo iri kukotwa nemwanakomana womunhu kuna Matthew chapter 19 pavhesi 9. Ndo yandakaudza kana mudhara wangu kuti makaramba muchembere wangu, kana mukatowana maita upombwe, iwe muchembere vakawanawo vapomba. Mweya weruvengo, kurambana kwemurume nemukadzi. Nobata vakawanda havatombodi kuinzwa iyo. Saka haingori yekuhura chete, nekutoramba so. Nokuti hapasina rudoso. The opposite of hatred is love. The opposite of love is hate. Kana waramba hauchadi, kana wada une rudo. Saka kurambana madovenganaso hamuchasangani panovo, asi makamboita chidzidzo chimwe chete apo. Mukati mimi ngatisanganei timiye pamwe chete. Hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe wavamuviri mumwe chete here? Nekuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe chete. Pavhesi 17 mama. Ko wasanganiswa naMwari? Pavhesi 17. Asi wakasanganiswa naShe. Ava vachinyi? Wava mweya mumwe chete naye. Wava muna Mwari, wava mweya mumwe chete una Mwari. Why can't you say amen? Amen, Apostle. 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
inokuudzai pamusoro pechisikwa chitsva. Saka kana munhu ari muna Kristu ava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari vakatiyanisa naye iye Kristu akatipa kushumira kwekuyananisa. Ndo kuti Mwari akanga achiyananisa nyika naye muna Kristu, akaseverenga kudarika kwedu kwose, akatipa isu shoko rekuyananisa. Second Vakoronike chapter 5 pavesi ya 17 to pavesi ya 19. Why can you say amen? Amen, Apostle. Mweya weruvengo. Kana watuona watu ndiro watoziva kuti wapomba chipesa yenyuma pavesi ya 18 chiwai manje tizai kurambana, tizai upombwe. Verengai mai 1 Corinthians chapter 6 pavesi ya 18 chipizikai mai pavesi ya 18. Verengesai. Tizai upombwe. Dzokorai. Tizai upombwe. Tizai kurambana. Kana mai toisi wasungana naMwari so. Ndimondo tonyeya muri mudzimba. Tizai upombwe. Nemhaka yei mai? Inyaya yezvivi. Chipizikai. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu. Zviri kunze kwomuviri. Dowa. Asi chinyi? Asi unoita upombwe. Anodini? Unotadzira muviri wake. Unenge watokanganisa umwe munhu, saka ukatobata BP kana ukabata zvimwe zvigwero uko, neumwe wako mweya unogona kuuya utobata iye, imatorambana nechekare. Nekuti wapomba nemumbiri wawakanga wapuwa kune uyu, uwo munhu akamupa. Vazhinji vaya vanopomba vaya muchizoona mweya ichiuya yekugwara ya inounzwa nevanhu vanenge vareswa kumira pana Mwari, vatora svina vouya vopa umwe svina, ndo panobva magwere. Hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe wamuviri mumwe chete here? Nekuti iye anoti kwavari avo vaviri vachava nyama imwe chete, asi vasanganiswa naShe wava mweya mumwe chete naye. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri, asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Ande mai, hamuzivi kuti chinyi? Pavesi 19. Hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yomweya mutsvene? Dowa. Handei? Uri mukati menyu. Ndo maari. Hazi muvhudzi. Ari mukati menyu. Handei mai? Pavesi 20. Chiwa manje precious blood yamakatengwa naye. Imi muchiramba nasemapenzi kudai. Makaita sei kuva newe vanhimi? Verengai mai. Wamakapiwa naMwari. Hamuzi venyu. Pavesi 20. Good. Nekuti makatengwa nemutengo. Saka chinyi? Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Chindai mai munopesa pati mai Matthew chapter 19 pavesi ya 20. Pavesi ya 19 mamanga mopavika pavesi ya 9 chete. Chimuzikai. Zvose zviri kudzidzisa kuti uve unotiza kumweya weruvengo. Ndinovenga kurambana. Imuri busy kurambana. Chimuzikai mai. Ande Matthew 19. Pavesi ya 10. Pavesi ya 10. Vadzidzi vakati kwaari. Dowa. Kana zvakadaro pakati pomurume nomukadzi, hazvina kunaka kuwana. Vonoti saka tomirira hedu kuwanana isu. Muchawa manje Poro ndo yatona kupedza neya Poro. Saka tokuwanene nichika mchiti mika ndikaramba munhu tonoita mhombwe. Uye kana akandiramba toita upombwe. Vanga vodoshayiwa kutoti chii? Zvino Mwari havaperegwi. Ndosaka vati handina kuuya kuzobvisa, asi ndakauya kuzozadzisa Matthew chapter 5 pavesi ya 17 kusvika pavesi ya 19. Chiwa manje mashoko ake ivo vakati chii kuna Jesu? Iye akati kwavari vose vakagamuchira shoko iri. Iwa mai handei? Iye akati kwavari vose havagamuchiri shoko iri. Asi chinyi? Asi avo vakazvipiwa. Kana vakazvipiwa pakududzirwa kweshoko iri ukagamuchira shoko iri, ndiwo unogona kuzviwisisa. Nemhaka yei? Nekuti ngomwa dziriko adi, nekuti ngomwa pavesi ya 12. Nekuti ngomwa dziriko handei? Nekuti ngomwa handei? Nekuti ngomwa dziripo dzakaberekwa dzakadaro. Dzichibva chinyi? Kubva mudumbu ramai. Ramai. Uye ngomwa dziripo handei? Dzakaitwa ngomwa. Very good. Dzimwewo ngomwa dziripo dzakaitwa ngomwa nekuda kwoushe hwedenga. Asi chinyi? Ungagamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Kana ungarega kumugamuchira iri mhaka dzako.
iye akati kwavari vose vakagamuchira shoko iri, asi avo vakazvipiwa, kune ivo vakazvipiwa. Kana usina kuzvipiwa unoramba shoko iri. Vose havagoni kugamuchira shoko iri, asi ivo vakazvipiwa, nekuti ngomwa dziriko dzakaberekwa dziriko dziri ngomwa kubva mudumbu ramai vadzo, uye ngomwa dziriko dzakaitwa ngomwa nekuda kwavanhu, ngomwa dziriko dzakaitwa ngomwa nekuda kwoushe hwaMwari. Angagamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Iwe kana waramba, ramba mukadzi wako, uye kana waramba, ramba murume wako, asi wapomba waita upombwe. Uye chinyima mukadzi wako kana murume wako nhovo sezvauchawa. Munyime vakadzi ako. 1 Corinthians chapter 7 kubva pavhesi ya5. Chimzikai mai. Ramba. Mune basa rokuita basa rokuramba nevakadzi nevarume. Inyaya yewananiso, nyaya yekurambana zvinovengwa mari. Takuda kupesa mai chimzikai. Andi 1 Korinte 7. Hey. Pavhesi ya5. Hey. Soro shoko ripo waniso. Very good. Pavhesi ya5. Hey. Musanyimana. No. Asi muchita nguva duku. Musanyimana asi muchita nguva duku. Kuroti regai kunyimana nhovo. Murume oita muranda somupa kana mukadzi oita muranda somupa, muchirega kupanana nhovo. Ndimunokoziva kuti vakadzi vandoura imi kana kuti varume vandoura. Iministry yamakapuwa naMwari kuti shumirai kana makaroorana iyi. Munonyimira nechihove hei handidi ndezvevana vaduku. Ndezvevana vaduku ndona wakavika sadza pamusha. Wakavika kuzogocha here chibagwe pamusha iwe. Wakavisa mukadzi wako kuti auye achitamba gorofu. Unopenga here muntu, handidi kuti kutukai vana vanhu, munopenga here. Hei wandohura uku, iwe uchivata uku, wakapfeka nemapurisi socks, hei wakati ntutututu nemazitrausi. Hina nchadi, uchitanga kuuya wakazvara vana vaimbovazvarechi. Uchiwamwari kuti ndinovenga kurambana, munoda kuti saka adii murume kana wamunyima. Odini, ozviita iye, omasabheta, munopenga here imi. Musanyimana, asi muchiita nguva duku. Hande mai. Mambotenderana. Hey! Kwete kubva mangofunga kuti nhovo ndoo yoga. Pane vamwe vanogona kungofungisa kuti ndakararamigwa kuti ndingofamba ndingofana kuvata kana kungovatiwa chete sebenzi. Zvinoitwa kana wavunga imba yako, uye Mwari vanokuitira imba yako. Musanyimana, asi muchiita nguva duku. Mambotenderana kuti chinyi? Kuti muve nenguva yekunyengetera. Hey! Ndo chinyi? Ndokuzosanganazve. Very good. Musanyimana so. Asi muchiita nguva duku. Mambotenderana kuti muve nenguva yekunyengetera. Ndokuzosanganazve. Muchiita muchimira muchisangana, muchiita muchimira muchisangana. Iye ni pala ndakasangana mai ava vanofunga kuti ko baba ava vanodlepi. Ivo vakaramba kusangana kuti ii muri kudla kupi. Imawa ndichikuparidzirai kubva kuna zvirevo ndikuzokubudzai seko munoziva vanhu vaMwari. Imunokwira muchiita basa rekunyimana uku. Zvirevo anga achikudzidzisai mashoko makuru. Zvirevo chapter 5 pavhesi ya17. Ngazvive zvako zvoga, zvisava zvovatorwa pamwe chete navo. Tsime rako ngariropafadzwe. Ufarire mukadzi woujaya hwako sehadzi yenondo yakanaka, sehadzi yengururu inofadza. Mazamu ake ngaakufadze nguva dzose. Ugare uchigatsikana nerudo rwake. Can you say amen? Amen, apostle. Saka unenge uchida kuti ani adle usavi ikoko, uye unenge uchida kudlisa ani usavi ikoko. Iwo chiwa kuti tsime rake inwa mvura padziva rako chairo, nemvura inoyerera pamatsime ako chaiwo. Zvirevo chapter 5 pavhesi ya15. Ko matsime ako anofanira kuparadzirwa here? Nzizi dzemvura dziyerere munzira dzomumisha here? Wongoti munhu wose wose ngaauye angodle, ngaauye angoravira usavi hwako. Tsime rako ngariropafadzwe. Ufarire mukadzi woujaya hwako sehadzi yenondo yakanaka nehadzi yengururu inofadza. Mazamu ake ngaakufadze nguva dzose. Ugare uchigitsikana nerudo rwake, kwete ruvengo. Sikutokubudzai seimi apa muri kuwa kuti ivai munopanana musanyimana. 1 Corinthians chapter 7 pavhesi ya5. Musanyimana asi muchiita nguva duku. Mambotenderana kuti muwane nguva yekunyengetera nekusanganazve. Nemhaka yei?
kuti Satani arege kukuidzai. Sokorai futi ipapo. Kuti Satani arege kukuidzai. Sokorai futi ipapo. Kuti Satani arege kukuidzai. Zvino kana mukasareka kusangana achiziva kuti Satani anenge ari pakati penyu. Regai zvenyu kusangana. Hainda kura inekisa handichaidi. Asi waita zvokuvata ukuchida kundosangana nababa kana nemurume. Nemaboyfriends baba vamupa. Oda wako kuti wakasangana wonzi kisi yenyu inondinakidza kwazvo maimi. Wainda kundourawo kana kuti baba yemunokisa zvinondizipa. Ndakatuka wakawanda ini mamwe mazuro achiti saka renyu ndikati zvino rikazova rangu wanga watiri dii. Kazvibe zvokudya zvako zvoga. Wako iwe kazvibe zvako zvoga. Inwa mvura yako padziva rako chairo nemvura inoyerera pamatsime ako chaiwo. Ko matsime ako anofanira kuparadzirwa here? Nzizi dzemvura dziyerere munzira dzimumusha here? Woita madirirano wongoti mwangu uya anongoya achingohlohlera imo machingodira kwangu waruzhowa dhidha wadhidha maimuponesi iwe wongoti baba muponesi wongodurura nembeu dzako pose pose. Hamunyarere vano vanhu. Haihlai Jehovha mani zvirevo chapter 9 verse 10 kuhlai Jehovha ndo mamapezivo. Kazvibe zvako zvokudya zvoga zvisava zvavatorwa pamwe chete newe. Tsime rako ngariropafadzwe. Ufarire mukadzi woujai hwako sehadzi yenondo yakanaka nehadzi yengururu inofadza. Mazama ake ngaakufadze nguva dzose. Ugare uchigutsikana nerudo rwako. Zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya15 kusvika pavhesi ya19. Why can you say amen mama? Amen apostle. Muchipanana so nguva yakafanira so. Mawa kuti Mwari vanovenga kurambana. Mwari havadi kurambana so. Mweya weruvengo kurambana kwemurume nemukadzi. Kana matova musina rudo so hamuchasangani vacha nini make vazodai. Kuchinyengeterai kana muchiziva kuti Mwari akazodai chinyengeterai pakugwara nyengeterai. Poona kuti katatu ndakabvunza Mwari ndine munzwa uri mukati menyama yangu pati katatu ndakabvunza Mwari Mwari akati nezaka kufanira. 2 Corinthians chapter 12 pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya9. Saka Mwari vane nguva yavanoziva. Asi ngaikuomesana mudzimba. Mufunga kuti Mwari havazivi here? Chipesai mai, chipesai. Musanyamana asitenderanai kuti muve nenguva yekunyengetera nokusanganazve kuti Satani arege kukuedzai pakusangana kwenyu. Kuti chinyi mai? Kuti Satani arege kukuedzai pakusagona kwenyu kuzvidzora. Wazviona manje? Nokuti mose mune muchireva nhema haina ndabasa nazvo nhema dzako vangabvepi vana vauna wewe? Wangodai pana ndakafigwa ini. Ndiri chirikadzi ndakaudzai mwazvanzi yangu mushanga kuti tibvire mhaniwe. Uri chirikadzi ipi oro chirikadzi iwe? Chirikadzi dzatoziva isusu ndo dzine makore 60 zvichidzika zvichikwira ibeg pardon. Uri chirikadzi woenda pamberi apo wokotama kumberi woonekwa kanga hadzi. Kuna Timothy chapter 5 uko kubva vhesi ya8 tanga kubva vhesi ya9. Timothy chapter 1 Timothy chapter 5 kubva vhesi ya9. Chirikadzi ngairege kunyorwa zita asi kana yasvika makore 60 yaiva mukadzi umwe noumwe chete. Verengai mai ndimai ndio dzatoziva chirikadzi isizodzo. Wanikwa woenda kumberi ukotanga kukotama munhu wokuona kunyangadzi. Wanikwa mweya weruvengo. Kana wakafigwa it's okay, that's all right. But wanikwa haisi mhosva kufigwa nokuti zvakabvira kare. Kaenda kuna Luka uko ariko mukadzi wakanga akamirira mwanakomana womunhu kuti auye. Hana the prophet mwana waFanueri. Zvimwe zizitaura tata vangopuwawo kuti tisati taziva Mwari. Vari vakatora kubvisa takubudawo. Mwana waFanueri wainzi Ana muprofita. 7 years murume akugara nomurume 7 years kusvika asvika 84 years haana kuziva murume. Achinyengetera mutemberi yaMwari. Kana waramba zvokuti unyengetere chirega kuti unoringaringa uku unoda uku unoringaringa uku unoda mahule uku unoringaringa uku ndakafigwa uku unoda zvikomba uku unoringaringa wokotamira kumwanga kumberi kwechechi kuti upandutse vanhu vaMwari. Wanikwa
First Thessalonica chapter 5 kubva verse ya 9 chimuzika mai chirikadzi ngadzive hanze verse ya 9 chimuzika mai First Timothy chapter 5 verse ya 9 chimuzika First Timothy chapter 5 verse ya 9 First Timothy 5 not for Corinthians. I was wrong there. I'm wrong. First Timothy chapter 5 verse ya 9 chimuzika First Timothy 5 hey verse ya 9 hey musoro weshoko vatana nechirikadzi noa vatana nechirikadzi chiwa chirikadzi chaichai pavhesi ya 9 handi pavhesi 9 hey chirikadzi ngairege kunyorwa zita asi kana yasvika makore 30 60 years yakadini iyoyo yaiva chinyi yaiva mukadzi womurume mumwe chete kwete vakawanda kana wangoona wachiti apo wadhidhi wabva apo washakadzi wabva apo wakotamiswa wabva apa mufana auya John wangoya kukurira Brugwa wauya Devi wakurira Brugwa wauya Dhani wakubvisa wampomwa mazamu wauyavo Ndlovu wauya wapo kuti mai tarirai merengai nyeredzi wauyavo Dhuve Mtasa vauyavo vati mai imbo tarisai muone kuti kwakamira sei uku verengai zvitina uwose unongoita uri mukadzi womurume umwe chete chirikadzi ngairege kunyorwa zita asi kana yasvika makore 60 yaiva mukadzi womurume umwe chete ine maconditions futi pavhesi ya 10 pavhesi ya 10 hey inorumbidzwa pamusoro pamabasa akanaka noa kana yakarera vana very good kana yaifarira vaeni very good kana yakarera vana kana yaifarira vaeni handei kana yaishambidza tsoka dzavatsvene kana yaishambidza tsoka dzavatsvene kuti vachifamba nevana vevanhu vanopupura vhangeri muchimira nevana vevanhu vanopupura vhangeri pane vamwe vanhu vavatukwa naMwari vasina vachada Mwari uyai muwe vhangeri ivo havachawi vazhinji vacho makafigwa nevarume saka Mwari vanokuwana papi uri bhizi unenge uchiokomera zita nebasa rose ugoona makomedi zvaiswa zvose unenge uripo zvaiswa zvose unenge uripo wauya panapa uri kwaTilda uri kwani unenge uchingokomenda kose kose uri kuzimai uri kupi panoitwa zviya zvinyadzi uripo pane mashavi uripo zvose uripo uko ndo kwaunowanikwa uko kuvhangera uchawanikwi saka inogona kuigwa nyasha naMwari kana iri chirikadzi ine maconditions awa kwete vamwe vanongoya chirikwa tiri chirikadzi yei Mwari wacho haumudi haumiri pana Mwari hauchambidzi tsoka dzevatsvene haufariri vaeni hauna kurera vana vanotambudzika hauna kana basa kana nerudo ndofarira zvanzi yangu iyo sivongile nyomo uyu wakafikwa nemurume but anochengeta mwana wake anda Mwari nawoti kwai unorevere chiya zvanzi yangu ndooreva zvikuti iya zvanzi yangu ndozvaanoita vangu munoti muri chirikadzi Mwari hamudi hamuuyi kuzowa vhangeri saka ndo pari kudzivo ngaive chirikadzi inorumbidzwa pamusoro pemabasa akanaka kana yakarera vana vayo handei mai havesi yatei chimisikai takuda kupedza inorumbidzwa pamusoro pamabasa akanaka kana yakarera vana very good kana yaifarira vaeni very good kana yaishambidza tsoka dzavatsvene kushambidza tsoka dzavatsvene kuno kuti waifamba nevhangeri uchimira nevaranda vaMwari vhangeri ichiparidzwa sezvakaitwa kuna Luka chapter 2 kuna Hana yakainga iri chirikadzi akasiyiwa nemakore 7 manomwe akasvika 84 years angorwa kwamakore manomwe 7 years 84 years akamira pana Mwari wangofigwa nemuka handava chirikadzi 32 40 years above 50 handiri chirikadzi wanikwa handei mai handei yaishambidzwa tsoka dzavatsvene kana chinyi kana yaibatsira vari munjodzi very good kana chinyi kana yaishingairira mabasa ose akanaka kana yaishingairira mabasa ose akanaka handei pavhesi 11 pavhesi ya 11 asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku nowa ndo panobata vanhu vazhinji kana newe mwana mangu ndoda kuudzawo sivangile kana narumbi hazvanzi dzangu asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku nemhaka yei mai nokuti kana dzopesana navaduku nokuti kana dzopesana naKristu
reka zvipo. Nokuti kana dzapesana naKristu. Nokuti kana dzopesana. Handei? Nokuti kana dzopesana naKristu. Dzodini? Dzotsvaga kuwanikwa. Very good. Wangoenda pamberi manje wotanga kufute kukotamira pamberi pavafundisi wokotamira kanga hadzi. Kana wati wachirikadzi chimira wauri chirikadzi. Uye uchiri muduku wanikwa. Mweya weruvengo. Unopesa wavenga nevamwe vanhu vakawana so. Yoita vanenge mhosva asi uchikwanisa kuwanikwa uri chirikadzi. Woisa urombo nyema dzoga si varume unovada. Handei boyfriend. Why having a boyfriend uchikona kuwanikwa? Wanikwa. Vanozvirevere chi toreka kuzviva zvakanyogwa here mubhuku yaMwari. Woda kuti reve chi tonyenyedza chivi chinotaura mhosva hatinyenyedzi tsamwa ende kautsamwa unofanira kutendemuka iwe. Vanorevere chi toreka kureva zvakanyogwa here. Asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku. Nekune makei nekuti kana dzopesana naKristu dzotsvaga kuwanikwa. Uku unoringa. Uku unoti handidi boyfriend. Uku asi unoda kuwata uchidzigwa machira Juni uno. Amurume handimudi. Uku unoda kusvetowa mazamu. Ndiri chirikadzi. Uku unoda kupudzigwa zvitsva. Ndiri chirikadzi. Uku unonge uchida kisi. Ndiri chirikadzi. Uku unenge uchiti wewe unenge uchida pa social media. Ma single mothers. I'm searching. Wanikwa. Mweya weruvengo. Kurambana. Tati tibate kuvanhu vakarorana. Tikobata imi vakarambiwa. Tikobata imi munoramba. Tikobata imi makafigwa. Tikobata imi tabata futi musiri mudzimba. Vechihure takubatai. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, Apostle. Mweya weruvengo. Kurambana. Kwemurume nemukadzi. Toibata kwese neufeve nezvose kuti uiwe toda kuti tiyatse kufumbatisa mavoko ndimunosinyanya kwazvo. Amen, Apostle. Asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku nekuti kana dzopesana naKristu dzotsvaga kuwanikwa. Handei vhesi ya 12 chidzikai. Vhesi ya 12 dzava nechii? Dzava nemhosva. Wazviwisa nemakei nekuti dzaramba kutenda kwokutanga. Maramba kutenda kwokutanga kaini. Uku unovata neboyfriend woti kwai hazvina basa ina ndamurume. Boyfriend ine basa rei? Wanikwa. Vanorevere chii mhosva idzi? Chero mukatiza tichiparidza kudai hata basa razvo unofunga tonyeredza chivi chinotaura chivi chako. Tsamwa ende kana utsamwa unofanira kutendemuka. Wanikwa. Kukura muchitenderedzana nevana zvituku zvokura chimuchira mavoko nezvara zvituku. Vanoparidza vachiparidza vhangeri singaisi vanhu kudenga. Mweya weruvengo. Ndachimuudzawo mwana wangu anoita semusoro unodziya uyo anoita vanga akambodigwa mvura inopisa anonzi spina mahwewo. Handimuudza. Hakuna anoda iye anoda uyo akaberekwa. Uye anoda akaberekwa anoda uyo akaberekwa naye. Kana usina rudo haudi Mwari. Nokuti Mwari ndio kuda Mwari. Handimuudzawo. Ndavange bhuru rakatungawo pachuruyu. Ura mchikoti neropo mama. Izvo hamuna rudo mamuri. Mune mweya weruvengo. Mweya weruvengo. Wai mchimuramba mchimokanganisa Mwari imi. Wai mchitadza kumira pana Mwari chaiko. Bhuku yangotsera kuna John chapter 8 verse 32. Muchaziva zokwadi ichakusunungura mzivi zvenyu. Saka unoda kuti kunyenyeredze vhesi inotaura chivi chako. Hatinyenyeredzisu. Mweya weruvengo. Kana wavenga Bhaibheri, wavenga shoko raMwari, naMwari haumudi. Unoti kwa unoda Mwari iwo Mwari usingamudi, unomuda pakudii. Havataura izvo wochedha kudai, woita segwaivi. Kana sehozhwa, inodzoka sure kana yawa kuti yabondera. Hatinyenyeredzi. Wanikwa. Asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku. Nekuti kana dzopesana naKristu dzotsvaga kuwanikwa. Dzava nemhosva nemhaka yei. Nekuti dzoramba kutenda kwokutanga. Pama muchwa kuna Malachi chapter 2 kubva vhesi ya 5.
sungano yekutanga chimisikai mayandi vhesi 13 chimisikai uyezve pavhesi 13 uyezve dzinodzidza kuva nousimbe dzichipota nedzimba muchiva neusimbe kudai kuti uchengete ndiri chirikadzi iwapo pamwanga wane varume 20 pose pose wakauraya vazhinji futi nemishonga nechinyi nemupfuwira uyezve dzinodzidza kuva neusimbe dzichipota nemadziro hauchadi nekusevenza handibetsere ndiri chirikadzi uri chirikadzi unodi kusevenza iwo chiri kugona kusevenza handibetserei unowa maconditions echirikadzi handi chimisikai mai hadzisi simbe bedzi tandishai kubva pamusoro uyezve dzinodzidzisa kuva neusimbe dzichipota nemadziro hadzisi simbe bedzi asi chinyi handei asi vaiti vomakuhwa ndo panenge potowanda ipapo ndemwe ashanzi yangu shasha yemakuhwa ariko kumbao unoita makuhwa so shasha yemakuhwa ezi ndima dzimwe musati mambodziwa nhasi madziwa uyezve dzinodzidzisa kuva neusimbe dzinodzidzisa handimai chimisikai uyezve dzinodzidzisa kuva neusimbe dzichipota nemadziro uchingopota kudai simbe kumujuru inda unodzidza pamuonde zvirevo chapter 6 asi vaiti vechi vamakuhwa handi dzisingadini dzisingaregi zvavamwe very good uchingoti chose chose ndechangu ichi munhu ndechangu ichi ndipei nechangu ichi handei mai chimisikai dzichitaura chinyi musarivana mani chimisikai pavhesi 13 musarivara ini haleluya amen apostle chimisikai uyezve dzinodzidza kuva neusimbe dzichipota nedzimba good hadzisi simbe bedzi asi chinyi asi vaiti vomakuhwa famba dzisingaregi zvevamwe dzichitaura zvisakafanira dzichitaura zvisakafanira zvinyadzi chinyi ruvengo ndo pagunobva ipapo handei pavhesi 14 naizvozvo ndinoda kuti chirikadzi duku dziwanikwe very good dzibereke vana dowa handei dzichengete dzimba dzadzo kuti chinyi kuti dzirege kutongopa muvengi nzira yekupomera nayo muda kupa muvengi nzira yekupomera nayo kuti mupona muchingoti munhu wose wose wapinda uya upinde rino igedhi ringoti munhu wose angoda kungopedza nyota ngavwi naizvozvo ndinoda kuti chirikadzi duku dziwanikwe dzibereke vana dzichengete dzimba dzadzo kuti dzirege kutongopa muvengi nzira yokupomera nayo nemhaka yei nekuti vamwe vanotsauka vachitevera satani vanenge votongoti mai vaya vana murume ukangopinda mumba mava haiwa hapana anokubhongera ingopinda muchirausa vanhu zvakadero vhesi 16 kana mukadzi mutendi nechirikadzi kana mukadzi mutendi ane chirikadzi kwete nechirikadzi verenga zviripo mani kana mukadzi mutendi ane chirikadzi kureva kuti iwe une chirikadzi iwe kana mukadzi mutendi ane chirikadzi musanafa kuno mune magwiri muromo verenga zvakanaka kana mukadzi kana mukadzi mutendi ane chirikadzi very good ngadzibatsire very good kereke irege kuremedzwa very good kuti chinyi dzigodzibatsira chirikadzi chaidzo very good like you say amen verengai se mune mashoko amwari kwete se mune magwiri chindai kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 6 amamapedza kuverenga chimisikai asi ndoti kwamuri izvi zvose chimisikai mungadai mangoisa chipepa pama muchiverenga ipapapo pavhesi ya 6 1 Corinthians chapter 6 musakweva mufundisi mufanira zvipepa zvenyu ipapa muchiverenga ipapo na izvi muchiri kudzidzisawo pamusoro pevanhu vaya vanenge vachiuya kuzoisa mweya weruvengo mweya weruvengo vakazotorwa mai nhingi vacho baba nhingi vainda vakatorwa namai vaya vasisina murume iwe uchiti uri chirikadzi apa unoda murume tati kudzidzisei kubva kuna 1 Corinthians chapter 5 kubva pavhesi ya 9 kusvika pavhesi ya 16 chirikadzi ngairege kunyorwa zita asi kana yasvika makore 60 years yaiva mukadzi womumwe mumwe chete
inorumbidzwa pamusoro pemabasa akanaka, kana yakabereka vana, kana yaifarira vaeni, kana yaishambidza tsoka dzavatsvene, kana yaibatsira vari munjodzi, kana yaishingarira pamabasa ose akanaka. Asi urambe chirikadzi kana vachiri vakadzi vaduku, nokuti kana vopesana naKristu dzotsvaga kuwanikwa, dzava nemhosva nekuti dzaramba kutenda kwokutanga, uye dzinodzidzisa kuva neusimbe, dzichipota nemadziro. Hadzisi simbe bedzi, asi vaitiwewo makuhwa, dzisingaregi zvavamwe, uye dzichitaura zvisakafanira. Naizvozvo ndinoda kuti chirikadzi duku dziwanikwe, dzibereke vana, dzichengete dzimba dzadzo, kuti dzirege kutongopa muvengi nzira yokupona, dzirege kupa muvengi nzira yokupomera nayo, nokuti vamwe vanotsauka vachitevera Satani. Kana mukadzi mutendi ane chirikadzi, ngaadzibatsire, kerekewo irege kuremedzwa, kuti igobatsiravo chirikadzi chaidzo. Why can't you say amen? Amen, Apostle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chibizikai, 1 Corinthians chapter 7 verse 6. Chibizikai, asi ndinotaura izvi, ndichikutenderai, ndisingarayiri. Very good. Yanga achikuti musanyimana, asi muchiita nguva duku, mambotenderana kuti murege nenguva yekunyengetera ndokusanganazve, kuti Satani arege kukuedzai pakusangana kwenyu, kuti musidzore. Mene mongotogara muri panhovo so nenyaya yemweya weruvengo. Wavenga nemurume wako kudai, munonhuwa imi, ibvai pano, mune manga mandiri mara nemakumi, chimutengera hweya kweshe manga. Mukadzi wangu anozvizivawo, tikaona kuti iko zvino zvipangu unongopisa mweya pamwe, unogona kungosumuka, ndoenda tonomuchangira mafuta anonhuhwira, perfume dzinonhuhwira, musoro wako unogadzikwa zvakanaka, zvive zvokudya zvangu zvoga, zvisawa zvevamwe. Tsime rangu ngarive tsime rangu roga, zvisawa zvevamwe kana nevatogwa, azviye zvakanaka senhondo yenungu. Ndo zvandichimuita manje. Mazama haandifadze, kwete kuti ndo onhuhwa gwembe ine ari mukadzi wangu. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, Apostle. Hallelujah. Saka ndo pamaoma vhesi yasi kuti asi ndinotaura izvi ndichidini mai? Chimuzikai, verse 6, 1 Corinthians chapter 6. Asi ndinotaura izvi, ndichikutenderai, very good, ndisingarayiri. Very good. Nemakei Verse 7, nokuti tinoda kuti vanhu vose vave seni. Very good. Asi chinyi? Asi munhu mumwe nomumwe uchapiwa chake. Very good. Andei? Chinobva kuna Mwari. Kwete kumunhu. Andei? Mumwe cherudzi urwu, mumwe cherudzi. Andei paverse 8. Paverse 8. Asi ndinoti kuna vasina kuwana. Nechirikadzi. Zvakanaka kuti vagare seni. Very good. Asi chinyi manje? Nekuda kuti munoda kuzipigwa. Moda zunhu imi. Moda zunhu chaizvo. Saka Pauro hamiriri ipapo, angokutaura kuti asi ndinoti kwamuri vasina kuwana nechirikadzi, zvakanaka kuti vagarewo seni. 1 Corinthians chapter 7 verse 8. Asi nekuda kuti moda zunhu. Yafuna izintu kupela. Moda zunhu, moda kuzipigwa imi. Moda kuti rurimi gwenyu gurambe, rurimi gomurume guvate guru muromo menyasi, hamuri kuita pachena. Moda kuzondohura uko. Takuparidzira nyaya yekuhura uko. Asi chii manje paverse 9? Nekuda kutera kukuda kunakigwa imi. Chiwa manje? Paverse 9. Asi kana vasingagoni kuzvidzora. Semi munoda kungoramba muchirangoti munoda kuvata makadzigwa. Chiwa zvinoitika Pauro anoti chinyi? Ngavawane. Nemakei? Nokuti zviri nani kuti vawane pakutsva. Zviri nani kuti uwane pane kutsva mumwoyo. Wabayiwa manje nemwoyo lasi yakubata manje wotofunga wadai ndaenda kuhure. Ndatini? Ngomwa dziriko dzakaberekwa dziriko dziwe ngomwa. Dzimwe dzakaitwa ngomwa nekuda kwevanhu. Now, dzimwe dzikaitwa ngomwa nekuda kweusheve hwaMwari. Angagona kugamuchira shoko iri, ngaarigamuchire. Uye vanogona kugamuchira ndivo voga vakazvipiwa. Dai Jehovha vangaropafadza kuti vagoma shoko avo. Amen and amen. Zvinoda kunamata nemi, ndikumbire Mwari mweya mutsvene akuwanisei nyasha kwazvo.
mugone kufamba muchiedza chavo, uye Mwari ataure nemi. Mwari wamene akuitei vatsvene kwazvo, uye afambe nemi mugonewo kuziva kuti Mwari ndiye akakusikai, uye Mwari ndiye anokudai. Iye Mwari wamene anoziva zvamunosvivira, uye Mwari wamene ndiye anokupai mweya munyaradzi, mweya unofanira kugara mamuri, uye mweya waanoda kuti iye naye muwadzane naye. Haleluya, amen. Haleluya. Mwari makanaka ndokutendai panguva ino. Maita enyu Jehovha samasvimba. Tinotenda Ishe Kristu mweya mutsvene. Tanzwa mashoko enyu makuru Baba. Mweya woruvengo, mweya wekurambana kwomukadzi nemurume. Baba, tanzwa mashoko enyu. Baba, ndimi Ishe Kristu muri kudenga kumusoro kudenga. Hakuna akafanana nemi Ishe Kristu. Ndimi moga Baba makasika denga nenyika. Mukaisa Ishe Kristu vana venyu pano panyika. Mwari makanaka yenyu tinokutendai. Tanzwa mashoko yenyu Baba, mashoko makuru. Baba, tuna kumachengeta. Tanzwa Ishe Kristu pamusoro Baba kwewananiso. Tikanzwa Ishe Kristu mchiti Baba munovenga kurambana. Kuna Matthew chapter 19 pa verse ya 9. Kuti muri Mwari Baba makavenga kurambana. Uye pasa vano umwe munhu Baba anoramba mukadzi wake. Kunzwe Ishe Kristu kwechivi choupombwe. Asi tanzwa mashoko enyu makuru Baba muchiti zviro kwazvo ani nani anoramba mukadzi wake, asi nemhaka youpombwe akawana umwe anoita upombwe. Baba, tibetserei tigare Ishe Kristu mukati meyaniniso yeBaba yamakatipa. Tikanzwa mashoko enyu Baba aparidzwa kubva kuna vaEfeso chapter 5 kubva pavhesi ya 31. Kuti nekudaro Ishe Kristu murume achasiya baba vake namai vake kuti aende kunonamata pamukadzi wake. Ava vaviri vachava nyama imwe chete. Pavhesi ya 32 ndinokuudzai chakavanzika, nokuti chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura pamusoro peKristu, paKristu nesangano rake. Baba, tibetserei. Tibetserei Mwari wangu Baba, timire pamuri. Tikanzwa mashoko enyu Baba kuna Malakai chapter 2 kubva pavhesi ya 15. Kuti ko wakagoitire mumwe chete woga, iye akatsvaga rudzi kwaMwari. Ko haana kuita mumwe chete woga here, kunyange akanga ine mweya umwe akasara. Saka nekudaro ngakurege kuva noumwe munhu anonyengera mukadzi weujaya hwako. Nokuti munotaura Mwari kuti ndinovenga kurambana. Baba, tanzwa mashoko makuru muchipupura kuti hamudi vanorambana, uye hamudi munhu anobva pasungano yaakaumbwa nayo naMwari. Zviro kwazvo tanzwa mashoko enyu. Mukandiri Mwari wehondo, saka chenjerai mweya yenyu kuti murege kunyengera. Mukati mupavhesi ya 17 makanatsa Jehovha nemashoko enyu. Kunyange zvakadaro munoti takamunatsa neiko pakutaura kwenyu muchiti mumwe nomumwe anoita zvakaipa. Vakanaka pamberi paJehovha ndivo vaanofarira. Kana Mwari sezvaakaruramisa, ko ivo vakaruramiswa naMwari varipiko? Mwari tiruramisei. Maite enyu Mwari. Tanzwa mashoko enyu kubva kuna Matthew chapter 19 kubva pavhesi ya 10. Kuti vadzidzi vake vakati kwaari, kana zvakadaro pakati pemashoko amataura nomurume nemukadzi, hazvina kunaka kuti vanhu vachiwanana. Asi Mwari makapindura mukati, asi iye akati kwavari, vose havagoni kugamuchira shoko iri. Asi iye akati kwavari, kune avo vakazvipiwa. Nokuti ngomwa dziriko dzakaberekwa dziriko dziri ngomwa. Dzimwe dzikabuda mudumbu ramai vavo dziri ngomwa. Dzikaitwa ngomwa nekuda kwevanhu. Angagona kugamuchira shoko iri
ngari gamuchire. Tikanzwa mashoko enyu kubva kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya 15 kuti hamuzivi here kuti asanganiswa nemhombwe wava muviri mumwe chete, nekuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe chete, asi asanganiswa naShe vava mweya mumwe. Baba tibetserei, tisunungurei Baba, tifambe nemi. Tikanzwa pavhesi ya 15 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 15 kuti hamuzivi kuti miviri yenyu iyi mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa mutezo waKristu ndiite mutezo weupombwe here. Pauro akati aisho kwete. Baba tibetserei. Tikanzwa pavhesi ya 18 zvinzi tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu zviri kunze kwomuviri, asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Kwamuzivi here kuti miviri wenyu itemberi yaMweya Mutsvene ari mukati menyu, wamakapuwa naMwari, nokuti hamusi wenyu, nokuti makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Mwari tinokutendai, Mwari wedenga, tinonamata tichikumbira nyasha dzekudenga. Tanzwa kunyange bhuku yedu Baba pataverenga kubva kutsamba yaJohani wokutanga chapter 4 kubva pandima yaKristu ya 7 pamusoro perudo. Vadikani ngatidange, nekuti rudo ndirwo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari, asingadi haazivi Mwari, nekuti Mwari ndirwo rudo. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete, akamuisa munyika kuti tive noupenyu naye. Rudo ruri pachinhu ichi kuti hatisisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Vadikani, kana Mwari akatida saizvozvo, nesuwo tinofanira kudanana. Hakuna munhu akamboona Mwari. Kana tichida Mwari, Mwari anogara matiri, nerudo rwake runokwaniswawo matiri. Tikanzwa ndima kuna 1 John chapter 5 kubva pavhesi ya 1 kuti mumwe nomumwe unotenda kuti Jesu Kristu iye wakaberekwa naMwari, uye mumwe nomumwe anoda iye wakabereka anoda wakaberekwa naye. Ndo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake, nokuti rudo rwaMwari ndo rwokuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi, anogosha tisu, vanorema tisu. Naizvozvo Mwari tibetserei. Tinokumbira nyasha dzenyu dzive nesu, mutibatsire Baba, mufambe nesu, nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake, nekuti hairemi. Nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Kukunda kwaakakunda nyika ndo kutenda kwedu. Ndiani anogona kukunda nyika? Asi iye here anotenda kuti Jesu Kristu ndo mwanakomana waMwari. Ndiye akauya nemvura neropa. Iye Jesu Kristu haana kuuya nemvura nebenzi, asi nemvura neropa. Ndiye mweya, ndiye wechokwadi. Nokuti kune zvinhu zvitatu zvinopupurirana zvinoti mweya nemvura neropa. Zvitatu izvi zvinopupurirana chinhu chimwe. Mwari tibetserei, tinokutendai. Navakuda kunamata nevavada kupa upenyu hwavo kuna Mwari, vachikumbira kuti Mwari mubvise mweya weruvengo, uye kana tatakawanana mweya wokusarambana uve matiri, tisava nemweya wokurambana. Toda kuti mise pahana dzenyu, mavoko enyu, mutevere mumashure memashoko angu, nekuti bhuku yangu inotsanangura kuchitiyo kutongwa zvakunononoka. Vanakomana vanhu vanosimbira kuita mabasa asakarurama. Ndokumbira kuti Mwari wamene ataure nemi.
zokorera kumashure kwako iti Jesu Kristu maita yenyu ndanzwa amashoko yenyu ndanzwa ndagamuchira shoko renyu dzvene mweya weruvengo ngaubude mandiri Baba ndingava ndiri muwananiso ndakawanana nemurume wangu ndakawanana nemudzimai wangu Baba ndibetserei ndimire parudo rwechokwadi Baba semimi Baba makamira pachokwadi mukaziva Baba kuti tiri vana venyu Mwari tinokudai tibetserei Ishe Kristu ndanzwa mashoko enyu makuru pindai mandiri ndinonzwa mashoko enyu anogara achiparidzwa nemuranda wenyu kubva kuna zvakazarwa chapter 20 pavhesi ya 11 kutongwa kwokupedzisira kuti zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga agere pamusoro pake nyika nedenga zvikatiza pamberi pake zvikasawanirwa nzvimbo ipapo ndikaona vakafa vaduku nevakuru vamire pamberi pechigaro choushe bhuku dzikasarirwa neimwe bhuku youpenyu ikasarirwa vakafa vakatongwa nezvavakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mavariri norufu neHadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mazviri mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata ipapo rufu neHadhesi zvikakandirwa mukati medziva remoto ugu ndigwo rufu rwechipiri ndo dziva remoto zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mukati yebhuku youpenyu akakandirwa mukati medziva remoto Baba ndibetserei ndisakandiwa mukati medziva remoto ndinonzwa muranda waMwari anogara achikota mharidzo kubva kuna zvakazarwa chapter 3 kubva pavhesi ya 16 kuti zvino zvausingadzi zvausingatonori kana kupisa ndichakusvisvina mumuromo mangu nokuti unoti ndakafumiswa handishayiwi chinhu usingazivi kuti ndiwe murombo wokupedzisira une nhamo une urombo nebofu usingavoni uye hauna chokufuka ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaedzwa mumoto kuti uve nepfuma nenguvo chena kuti ufukidze nyadzi dzokufukidza kwako dzirege kuonekwa nechidziro chemeso ako kuti uzorwe meso ako uone vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova naizvozvo shingaira utendeuke tarira ndimire pamasuo ndichigogodza kana munhu akanzwa izwi rangu ndichapinda maari ndigorayira naye iye agorayira naye anokunda ndichamupa mubayiro sezvo ini ndakakunda ndikagara pachigaro chemutsa naBaba vangu ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya memukereke toda kutenda wagamuchira Jesu Kristu semuponesi wako nawo zvose zvawaita izvi wagona kugamuchira ruponeso Mwari wamene achafamba newe achakuchengeta achagara newe 2 Corinthians chapter 5 pavhesi ya 17 tarisa kana munhu ava muna Kristu zvinhu zvose zvava zvitsva naizvozvo tinotenda nekuti wava chisikwa chitsva dai Jehovha vangaropafadza kutaura kwamashoko avo kubva zvino nekusingaperi nyasha dzaJesu Kristu rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwomweya mutsvene dai zvanga zvava nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless.